musoro basi harina zororo ipururumvwi mutsi wekororo akanda sokaimba ndiri muchitorongo ndatemerwa usiri wangu mutongo jambwana chora ndimomotera pamongo ndaverombe handichisina chisho handiwo upenyu wandaishuvira kane kudau handizvo zvandaida pema nekukumbira handizvo zvandaidao ndandina andina kumakumbirao ndandina andina kuzvitsvagirao. It's going down for real. 2, 1, let's go. Up next. I'm your guy, DJ Mbale on Star FM. Dumangungu Nengo boss. Somebody say ding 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 ding. Up next, he knows the streets. He is the streets. He is the Mangungu Ndengu boss, DJ Mbale on Star FM. Mr. CF Simplex Music Latova, inimitatofa Anandika samtipa Kutindirukenda kustudio Kunewa sesedi Ano papipa Ano changiza wofyo Ansidaiwa enda neni Anungo karapa tuse Mwana ye Ansi Mr. CF uninga so cruise Mwana ye Elinda kuda pa tuse Tambeke muyerudo nyangwetaka kwata nati diref baby wangu wakakula tango shotaka box carrying yemereji wopo wapfuma wotishula to itabana to kari sana zetu kutamba noto ndichiko yembera kanzi yokerudo ndine pasuka apana no kukuma ayo wabodo timbondira bakamba makechikuda ano karakandi sona achitindirishinda kananda kango kona ndichidatisa no fantastika na vyako no nditosa sewo ya tona kashai kandorwara kabati kandofara ndo ano karapa tuse mwana ye anti Mr. CF uninga so cruise mwana ye ananinda kuda pa tuse mwana ye unaka unoka tuse unondi mukizane unose kupese torwa korino tia nekutindo garandaka kufuka todana naswata simba kutofura umaka ndasia chekuchimba tumabebi twine swaga nekuti wewe ndiwechete muna nonditsvaga ndine mari ndisina nakachena ndine tsvina nondidaskafana nakunge vanhu vekuchaina vamwe woshiva rudo rwedu wakuda kujoina muone susu anongogara padhuze mwana. Honestly speaking, I must say that 2022 has been another year in Zimdancehall, believe you me. Sometimes, you know, you're afraid to pick up the phone because you're afraid of receiving the said news. Half the time, you're always hesitant to go on social media because some of the things that you might see there are really atrocious, man. 11 minutes past 9 on Star FM, sounding good all the time. Welcome to what we call Zimdancehall Overdrive. My name is DJ Mbale, the Mangungu Ndengu boss, and we're going to be rolling together until 12 midnight. Shout out to everybody who's watching live on our Facebook page, Star FM Facebook page, as well as the Mangungu Ndengu TV Facebook page. Yeah? Don't forget to like, follow, tag, and share those pages. Yeah, hear me? And obviously tonight I'm rolling with my brother from another mother, a world-class mix master on the ones and twos, man. Never try to do the things that he does whenever he's on the turntables. I'm talking about the one named Habit, aka Tanaka, aka Tanaman Mutwini, and also the guy always makes sure that I look good on social media. I call him Tony Ray. Yeah, man, so shout out to Tony Ray from Mabuku, aka Tony Ray. Yeah, man. So on this dancehall show, just to give you a heads up of what to expect on the show, this is the test that we had said, no, look, we're going to start Ghetto versus Ghetto. But unfortunately, I don't see the guys from Quaker anywhere. I can't see DJ Fidel. I think Mateta. And I don't see Black Warrior anywhere with his team. So in studio, I got a couple of gentlemen all the way from Mhondoro and Fruitman as well. So those ones are the artists that I'm going to be talking to in a few minutes. And also, we are going to look at one of the major messages that has been trending on social media. It is true. It is true. It's gone. We say
I can't even find the right words to say, man. It's so sad to hear that the young, they die at some very early age. It's just not right. I'm talking about Sojah D, man. So I'm gonna be shedding more light on that one. And also, I got a whole heap of news, man. I got a whole heap of news. But in the meantime, in between time, select a ton, man. Give us the next tune. Exit Clato Fire, we enter. Tips in my bandit. Go so. Ariperekedzanwe sakarimema wendo rwekudenga unoenda wega nyaya dzako chadzimirira uri wega chenesa nzira dzako usateedzere zvadavi yako chibilika neupe. Pull up the tune one more time, brethren. Where is it, man? Will it up from top. Stop, rewind, and play again. These people are the future of dancehall, man. Tips in my bandit. Shout out to Privilege Namunga from Westgate, Elder Kamanga Mfombi, Christopher Philemon, Nigel Njengera, shout out to you. Ariperekedzanwe sakarimema wendo rwekudenga unoenda wega nyaya dzako chadzimirira uri wega chenesa nzira dzako usateedzere zvadavi yako chibilika neupenyu hwako plot mako usachivezve vamwe nguva ichasvika yako mapandi upenyu hwako uri bo wakadaro usazvipe presha chakakosha kufema usambozvinetsa amume wangu upenyu hwako uri bo wakadaro usazvipe presha chakakosha kufema usambozvinetsa amume wangu paunochema kuti mwari vakusiya tondi wari mumwe wangu pane zvavakurongera paye paunombobuda ziya pasina chabuda verusuni uchasekerera zvinhu zvako zvaita uri murimo tora mwenje wombolaita nepo dzemuchadenga dziri kukufaita asi kubva kwemurume usatombotauta mabhandi saka utongori bo wakadaro chingoziva kuti life ine nharo chakakosha pasi pano mufaro tiri kutandara pasi panoita ndaro upenyu hwako uri bo wakadaro usazvipe presha chakakosha kufema usambozvinetsa. Shout out to Enya Wingiri. Shout out to everybody tuning into the #1 station, yeah? I know last week, it was a big weekend for the dancehall artist, man. We had other artists where Kwawera Square Spark in Glenview. It was lit to the fullest. And the others, Vangaru Kwakwedi Complex. We're going to give you more news on that one. On the Mangungu 411. I want to say shout out to Boss Richard Mavela, as well as the Black Moses, the Black Chairman of the Highfield Gym, Wagwan Elder. Shout out to you. Knowledge Gomira Pauchuesha. Shout out to you guys, as well as Effort Chumoro Parua. And that's on the Tendoro Kweza, Tabang Duku Twala, Blessing Chidawanyika, Trakwasha Dawson Shumba, and Yasha Tota, and also Miki Muzumala. Shout out to you guys. You see, one of the major things that have been happening recently, Apana Shinja Kurungwa Gunzeo. You know what I mean when I say Gurungwa? Gurungwa nem Juru. Vanoziya kurungwa nemjuru vechikuru vanobva kudza vanosolonzwisisa. Handisati my helmet ari kudhura here kupfeka. It's one of the major things that we need to zoom in a couple of minutes, but right now, Tanaman has got something for me. Go! One of the finest artists who's underrated so much, man. We'll have the tune one more time. I'm talking about the one named Abdul Jalil Matanga. Mina, Papitan Bazaina. Believe you me, I've got so much respect for Pop 10, man. I've seen his growth musically, mentally. And it's something that we should learn to appreciate in dancehall. Let go! Ding, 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 ding. But I cannot promise to tell you things you never heard before. Of course, yes, I love you. And I promise I'm not like whoever you were with before. You were with before. You were with before. I can never be like whoever you were with before. Never heard before. Never heard before.
never heard before. Of course, yes, I love you. And I promise I'm not like whoever you were with before. You were with before. That's a big tune, definitely. You were with before. That's a real big tune. Coming through from Poptain, yeah? Like whoever you were with before. Never heard before. Never heard before. I can never. You know, every time I hear Poptain's music, I feel so bad for him, you know? How Anita Jackson managed to ride in his fame, and she managed to capitalize on that one, and Poptain didn't benefit anything from it. Sometimes women, it's not to come dance music, but vanenge vakatoisa sauti nemhiripiri nekuti maspice kumusana uko vakamirira ngokuti dhane banga bazviriko zvinowanikwa. 20 minutes past 9 on Star FM, sound good all the time, and I'm telling you, the rate yemaghetto youths ari kurohwa nekurumwa kunze uku nemujuru nema-STI is just alarming, man. I've got a friend who works at the pharmacy. I actually got a couple of friends, yeah. They both work at pharmacies, and after time they always telling me, Mbale, amshonga yemajackson ekubaiwa varowa nedrop, varowa necornflower, varowa neimwe irrigation yaiziya yekuti ukapinda mujensi unonge uchingototesa nevari kusaidi. It's just alarming, man. My ghetto youths, condoms are cheap, that's all I can tell you. Condoms are so cheap. You never heard before. Please use them wisely. My clinic anopiwa mahara. I'm not like My goodness me. you were with Star FM to the world, yeah. Now as we proceed to give you what you need, I want to tunes I got. Tell them, man. Let go. Ndinachekuwandisa mawani ndiwe wa matangisa andimbokufeke ndibusa ndiblembe. Ndinachekuwandisa mawani ndiwe wa matangisa ndasangana nengirozi anonzi rozi anobva yepazo mastonzi runakokuita serozi. We love the tune one more time. That's a big tune coming through from Andy Whistle and Demurizo together with D-Flex. Gosh. And this was Ngirozi. Shout out to Sensei Brighton. Wagwan Elder. Give thanks, man. Ndinachekuwandisa mawani ndiwe wa matangisa andimbokufeke ndibusa ndiblembe. Ndinachekuwandisa mawani ndiwe wa matangisa ndasangana nengirozi anonzi rozi anobva yepazo mastonzi runakokuita serozi. Ndasangana nengirozi anonzi rozi anotaka rova imwe pozi ndonyunguduka ari hoti. Dibidibide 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 nalingina balanyo mwasinaga anundigonzera chando mumungo ndichamuzengeza chirungu machadozondikwizira mutengo ndamupando ningigango ane moto yolavi ndichamutengera kapapi. I wish I could have lied. I know zerosi I know fire pasu mastonzi runako kuita serosi nasangana nengirosi. I know zerosi I know takaro wakaposi na nyunguduka hari hoti bebune matibune makefs simpuse masefs. 23 minutes past 9 on Star FM, sound good all the time. I'm telling you, the rate of ghetto youths who are catching STIs is just alarming, man. I don't know why. I don't know what's happening. You know, at school we get so much education about intimacy and all, but still, people always choose not to protect themselves. So later on, we're going to be joined by the manager, the former manager of Sojah D, and he's going to give us more details on the passing of Sojah D, what happened, and everything that we need to know about that.
Andimbokufeke 24 minutes past 9. Star FM sound good all the time, yeah? ndinachekuwandisa mawani ndiwe wamatangisa And tonight we're going to famba pore lolo. anonzirosi anobaya Because a lot of people don't really understand the power of what we call soul raga or soul dancehall. analegirosi anonzirosi anotakarova imwe bosi ndonyongudukari oti Let to go, my selector. Kusha waiti ndini chete wa unoda shakasonipaya Waiti haumofa wakacheta ndakakupata uchinipaya Wakandisia nechironda Aiwa wakandikonda Zvinondere pisi kumukaya dai ndakafura meso wangu ndakazviwana Wakandisia nechironda Aiwa wakandikonda Darkest win it. And this is called Chironda. Tarula. Scatter. Kusha waiti ndini chete wa unoda shakasonipaya Waiti haumofa wakacheta ndakakupata uchinipaya Wakandisia nechironda Aiwa wakandikonda Zvinondere pisi kumukaya dai ndakafura meso wangu ndakazviwana Wakandisia nechironda Aiwa wakandikonda Wakandisia nechironda Aiti ndamuwanda ari nane Asi zvinowandisiya ndiri pamawani Daiti ndapinda machenasi Wakandikika segenda Zvino ndiri pisi kumarangarira Isunangariro Temugariro wataita pamadiro Wakandigarira hora Ukandipurisa mupora Wakandisiya nechironda Aiwa wakandikonda Zvino ndiri pisi kumukaya dai ndakafura meso wangu ndakazviwana Wakandisiya nechironda Aiwa wakandikonda You know, the moment that I started speaking about STIs, Wakandisiya nechironda mazhinji vafana maghetto youths ari kubatwa nama-STI vazhinji ndevechikoro, you know. And I see a lot of health workers coming through on our WhatsApp platform saying, Mbale, it's just too much. Asitoshana maklinik zvatiri kuona mahwani. Kana kufona wanga usisafone Zviri nani rudo rwacho Unoziva zvinyadzise. Kana kuti nemarwadzo Kuti ungobvunza kuti wakapfeka. Wakandisiya Waiziya. Aiwa wakandikonda Hapana chinonyadzisa. Pisi kumukaya And asitomonyadzisa kungonobvunza kuti nhai ari kuita mari. Mukoma mungaitawo maningiriki nzere. I'm telling you. And chinoitika mani ndechoti maghetto youths munozonzwa ndanzitenga guchu. Nyeperwako. Ndai munorapwawo. And the worst part is I've got a lot of artists. A lot of artists. I will not mention them by names. But so far I've got a number of artists. Andanzo nangotumirawo mazita. Kunza Mbale tauri navafana wako. Kake chitiri tichimbaya Jackson gore rino. Gara naye pasi. Zvakaoma. I believe you me on the Mangongo 411. I've got Holipa News, man. I've got Holipa News on Khadija. And Tanaman will give us some updates at the Wearers function. I've got fresh brand new news on Freeman and a whole heap of artists. So make sure that you stay logged on to your number one station, Star FM. Sounding good all the time, yeah? So apparently Simple's got a brand new rhythm. It's called the Mhondoro rhythm. And it will be dropping tomorrow afternoon on his YouTube channel. But we got it exclusively last week. And we're going to sample it again this week. Tanaman, let it go. Mhondoro rhythm produced by Simplex Music. Gosso. Kuba kwandai sidiwa, ukimanya kwandai sadiwa. Kuna wana hanya, tajangu ndakasiwa, kuti ndaikochera pamapiwa. Amodiwa magandira sisa, mandiona naye muchingonditarisa. Chero ini wacho ndainge ndofarisa. Pano munzira ndanga ndisisambomoresa. Ndichitozvishoresa.
vamwe vainditi zviri sefu tamba wakadzvanya usati une mbefu asi dai zvangu ndakaita kefu daisozowachitwa sesefu. Now this one is a tune coming through from Confused, yeah? But moving on, introducing the brand new rhythm. It's called the Mbale rhythm. Believe you me, when it comes to making these rhythms, Simplex is untouchable, undisputed. Shout out to you, Washington, Gororo in California. And also Toughman Pagweru, Simbarasha Taones Vipatafara. Before we start dropping tunes on this rhythm, just come through on 0775-897897 or simply comment with your name in the comment section on the Mangungunego TV Facebook page or the Star FM Facebook page. I just want to give you a shout out, Chete. Right now, let's do it. Shout out to Prince Simbarasha Chico, Tina, Sylvester, Willard Mahachi, Rasa Kudakwasha Dawson Shumba, a former Love More, Wagwan Lakmo Joao, Clive C, Rosemary Munjenje, Enya Wingiri, and also Chelsea Kwamtoko. How are you doing, Chelsea? And also Isabel Tatenda Chungoza, Tanasha Augustine, shout out to you, Lovejoy Majuru, and also Thomas Bicycle Kwamtoko, Blessing Yangara Cheetown, Blessing JB out of Zico, DJ Mtap in Cheetown, Ashley Duma, and also Tanasha Guzure, Pachueche, Tawana Yala Pamburwi, Alcina, shout out to you, and also Clive out of Glenview 1, Wagwan Gusha, Spagoelo, and also Boss 2 Pachitown, shout out to Ronin Glenora Spaceman, Prosper Chide and Warren Park, 22 Linus Kwamtare, Dr. Mawarire, Pakwadzan, and also Benjamin Mchacha, China Sheikh Zaka, and also Kodza Bafio, Owen Minjeri Panoto Jamirase, shout out to Kudzai Majiga, DJ Bari, and also Witness Makoni, shout out to you, Kuda Cheaters, and also Abraham Mutambanuki. Shout out to you guys. Edwin Jiga, shout out to you. I see you as well. There's a Godwin Kangoni. Shout out to you. Paso Tinotenda, Lovejoy Makombe, Wagwan. Selector Tanaman, give us the first artist for that rhythm. It's called the Mbale rhythm. Well then, introducing Mr. Attention. Ding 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 Pull up that tune one more time, Selector West. Well then, well then, that's a big rhythm. Shout out to Jason. Go. Mighty come kwete, Maikatisa, mighty come bembe. Asi, Mari Mubere, Makene Makukanyangere Nerwese. One, Panokasona, Simba, Zuvari Bude, Zuvari Doke, Panokasoma, Kachmoko Kakuneta areas, mana. Bombi Nine, Tolingari, Kupambura Matsa, Time Bomb Dadira, Iwe, Crispy and the Kukupaiza, Musema, Anekonanzi, Asinasivum, Pikabachi Mutimunandi, Ainetakarazam, Giva Muti Bump, Nasiva Soziwana, Amawambi Murambi, now on your name. Mighty come kwete, Maikatisa, mighty come bembe, Asi, Marimube, Makene Makukanyangere Nerwese. Shout out to you, Panasha Enoch in Kadoma. Prophet Alec Wagwan. Simba, Zuvari Bude, Zuvari Do. Sensei Brighton, what a team. Ashford Zapenga, Raymond Wallen Goromonzi. Freemason Pakasawe. An next tune. Tune after tune selector. Tekare koko pinar no onza Banase kuruwa ingosunga bonza Mepoza iwaso mkoma Asipane chinu chawaka farira mkoma Chino chakatika babara iza mkoma Kutipa kutiwa isombo mukira pakoma Chapapara ta mkoma Magasi ya wabuza iye mkoma Overdrive Kana kutiwa kama kumira pakutirino penza dauro Nico D. Wagwan Magasi ya wabuza iye mkoma sauro Inzwa ngoma iri powerful. Chululu akambocheketa chigunduru pavakazopinda muparupu vanga vave madisipuru anzikarabani iya takasuta kaya chimota zvotezva dakapudza faya mari yemashopa aiflaya chimwaya achingodzoka yese vaitoitaya vakasiya vakuudza ihere mukoma sauro kana kuti vakangofumira pakuti rinopedza kauro vakasiya vakuudza iye mukoma sauro kana
Move on, my selector. Gossa. Mr. Mbale. Chuiro yawo nditoshandira zvikuru vaisaziva ndotoimbira omu ndakatendeka handipinde nepaburi ukasanzwisisa uchatsoma mimvuri chiona vamwe voda mhanzi yemuduri chipo chatenzi hachishande nanyanduri patinoimba vakawanda vapupure istretobandikivaida basa rekutonyora kana vachona vachizotaga namukoma kana va Give me Windsor, give me Babalula, give me Chimendana, give me Mr. Magado. 25 to 10. Remember rhythm. Let go. Kimbiri tikwedu munotaira nzira timi munotarisa patinoraramira tokumbira isu ukati sina matyira chimeni buwai masusu nditende zimura kwangu rakandipa ufi. Pull up the tune one more time. This is a big tune for this rhythm, man. Never play with Windsor. Every time that is step on the place, man. Zadi chinenge changu pinza. Why I say maintainer? Atwell Nyanzira Pakwadza, shout out to you. Why I say Windsor? Kimbiri tikwedu munotaira nzira timi munotarisa patinoraramira tokumbira isu ukati sina matyira chimeni buwai masusu nditende zimura kwangu rakandipa ufimi ere kuvasungu vanotaura ndimi unzi ndiri panyatwa munonunura ndimi daiveka mberevere ava marimasi zimura kwangu rakandipa ufimi ere kuvasungu vanotaura ndimi unzi ndiri panyatwa munonunura ndimi daiveka mberevere ava marembere munotaira nzira kana tiri wondo ndimi kamtindiwira yeya unzi mkurumbira doro wakuswini kandisina matyira totenda kumasekuru makati ndiende ndigozosha topinda musango hondo ina mamba chimwe chacho chirungu chatinyora. Shout out to Mr. Evidence Mrombezi, First Street Mall, Planet Holdings. Shout out to you, Baba Cho. Kukura 23 minutes before we get to 10 o'clock on Star FM, sounding good all the time, man. I see so much love coming through on Facebook as well as the WhatsApp platform. Shout out to everybody who's watching live, yeah. The likes of Chaka Chaka, Vishal Chiko, shout out to Chigogo, shout out to you, and also T1 Wagwan. Shout out to you, shout out to Choo Choo. Yeah, man, give thanks, brethren. Mr. B Tony, and also Malvin with you, Latendo Chareka Knowledge Kumbiro. Shout out to you guys, yeah. Effort Chiboro Parua. Shout out to you, my guy. Now let's proceed to give you what you need, man. I think it's the right of the people to know the truth, man. I'm from Makris and Gomararo, Abangastar Danzi. Yes, our Ragago Guka no Rora no Pedzamare and the Carafon Takaputa. I think in yet Saturday when you're going to Ghetto since Managa and let's just be honest, could I have a message Yangastra Gureva Mainzo? And also call with us, man. I think it's necessary to order Pamangungu 411. But right now, let us proceed. Gosso. Introducing the Hot Emotions rhythm produced by Selector Fidel. It is a wicked rhythm. Right, your Star FM, sounding good all the time. And let's proceed to give you what you need. Let go. Somebody tries to Imeni and the vega nunzi Dino vega baino mara Usalenge nunzi Chingo vega baino mara Inoda kukwila Ina machkira What you say with that tune? Ina machkira
Pop 10 and Jerry, man. Mind you, in your Nunziruta or way. Don't get it twisted. Introducing a big chop on this rhythm. Killer T. Watch it. Will it up one more time? Pull up that tune. Saka chungu wafunza kuti mukude takuda kumbofara saka ticharara pamba zvokutukana tombosiya kana kutambatsira nchada toda kusvika makuseni toda kusvika makuseni ngatiungane tijire tokuda party after party musandifariro kunze ujeni kwangu ikarati saka baby wangu nichuse ikweze ndege mashanga kana shaunuda ndikuze nikupe nasi touranga takuda kumbofara saka ticharara pamba zvokutukana tombosiya kana kutambatsira nchada toda kusvika makuseni Hey, we're China, man. toda kusvika makuseni Star FM sounding good all the time. It is 17 minutes before we get to 10 o'clock on your number one station. My name is DJ Mbale, the Mangungu boss, together rolling with one named Tanaman. So apparently there's been said news that has been circulating on the social media saying one of the finest dancehall artists, he was still young, still growing in the music industry, inspired by Sojah love, and he used to go by the name Sojah D, has passed away. So in a few minutes, I'm going to be talking to the guys who are close to him so that they can give us on more information on what really happened in a few minutes. So we're going to take a short break, and when we come back, we'll let you know what I want. DJ Mbale.
The Mangungu Ndengu CEO is now live on Star FM. You know, half the time whenever an artist releases songs like this one, we don't really pay so much attention to it. But every time I've learned to understand that in this music industry, what a dancehall artist I release a message, you need to look for them, find them, sit down with them so that you can understand what is the inspiration behind this song. Obviously, there is always a story behind it. And to give us more light on what happened to Sojah D, we say, you know what, rest in peace, Sojah D, my youth. And studio, I'm joined by Terry, his former manager, his manager actually, and also the Gaza commander. He's in the studio with us. Where's Zangmadi? As you say, Mbale. Nematam Zuganda. On social media, everyone was just talking about it. So before I started, I thought maybe you could artist start getting tender dance. No create. Until I had to call Metro. Metro told me to call you guys and say, no, Mbale, this is true. Metro from Bed Company. So, Garema Bata Varumawa. Maybe I could start with you, Terry. You could tell us Kutina Sojah D, Mama Zana for how long? Okay, I've been knowing Sojah D for close to 5 to 6 years right now. And I told Pio Namkoma Gaza Rapa. And it I know Mfana Urita Mangoma, Uru manager Mangoma. I used to manage Sojah Love. I managed a lot of big artists. So Ndova Gandipa artists that no Terry Shandanayo and Vaipa Potakashanda and my results angari upon Jim and the last collab on Sojah Love. Those net open you tata my performances are Rwanda. Last collab chacha kote ya Zagubata no kote Zagubata needs the last collab ya Sojah Love na Sojah D ino those net open you ya record wana Fire King. I think our song yoyo mnayo vana vasatvaitira but makatera song yoyo message iripo muzoti ayo azvichokwa vakomana vangu vakatumwa. Definitely. Now Gaza commander, people might not tell you this in the music industry. Personally, I think you're one of the most respected, and you need to be given your flowers because you're one person who understands an artist whenever they're going through certain things. And after time, you take them, you chill with them under your wings and make sure one who's a zika noko. What? Tell us about your first experiences meeting Sojah D. Magasangana senda. Sojah D. Nakasangana naye madezi anataita Blue Bar. Katika mbaita Mad Sunday Blue Bar. Mfana ito ziza kugweru. Ipaba pakashwa kanti aigara tete wake kuta force. But tete wake ningwanzi vangu akuti lokete. So mfana akandichemera mdala ni makaita na chibaba
nana kina nana sekala ndadota onemi ndo kusanga kwandikata naye zvino pakutanga ndaitombomu ignore waiza akandinetsa for about 2 months achiuya every Sunday pachifenzi pepe kuti ndakazomupeo mike but the day andakazomupa microphone ka ndakamuti sorry pa stage papo because ndakatoona ndaitovharira mfana angane potential angoita mwe freestyle pa microphone direct yekuti zvakandibata waiza ndikamukumbira regere pa stage pakuti sorry mfana wangu nandichikumisa 2 months but ndokusanga kwandikata naye mfana wangu. Real name rake ainzani? Name and surname? Denzel Muluku. Born and bred in Gweru. Born and bred in Gweru, Bulawayo. But baba wake vanogara London. Okay. Well, his father's in the UK as we speak. Were they in good books na Mdara? It first Denzel pakaona zvimangoma zvataita nana Sojah Love ku Blue Bag. Akabva atosvika pakutoramba chikoro. Inini pakutanga ndakamuti unopota uchiya weekends. Ndichitumira mari pa weekends. Sa angoita 2 weekends akangouya achiti 3 akazongoti Mdara andichada kudzokera Gweru nini akabva angoramba kudzokera futi Gweru. So ndipanda takagara naye pagasa. Tatogara pagasa nane studio baba. Yanga kutora na studio pagasa. Mwana Diva T na producer yao. Okay, now coming to you Terry, after wapaswa mfana na Mdara Gaza, na Mdara Diva, what made you say you wanted to manage Sojah D? What is it that you saw? Chaitazwa kuonekwa nevangwanu wese. Okay, chakaitika ndechekuti inini actually I was a musician at first and saka ndandiri inspired because ndaishanda kwa magaya ndindaiwisa kwa big artist esaiwa kwa magaya saka patime yo ndaisakwanisa kushanda kuna Sojah Love because anga ari big but ndandine shungu dzekushanda saka ndakatsvaga munhu anga kangoita ungani Sojah Love ndiye anga ari Sojah D because Sojah D kavamwe vanotanzi vanotaura kuti ndakainspire na vibes kati ona Mhondoro wati isusu hatikunyara kutaura kuti no isusu tinotedzera Sojah Love ndiye munhu anomuinspire saka ndakazowa nomukana wekushanda naye Sojah D ndikazoshanda futi na Sojah Love wachona kuburukira na Mdara vanenge vachitisimbisa kuti no Mdara vaiti vakaita mashows ndo vaindipa kuti Terry manager show artist kuti anokwira pa stage so vakandidzidzisa zvinhu zvakawanda Mdara music industry. Yeah man. So pazosvikira pakushaya, what happened? Alright, chakaitika ndechekudaiswa ndi da kutanga kutaura kuti chii chakazo kuti tisvike ipapo kuti azofa mukomana right. Ndine show yanachida kuita musi 24 September yanga iri giving back to the community. Iye Sojah D ndiye anga ri main act yeshow yoyo andika right. Saka ndakaenda pamba pake ndikanomutora anonzi Baba Kelly. Okay. Ane mukadzi nemwana wani musikana mudiki atotonzwa tsitsi nemwana Sarandi. Ngamuti no mfano wangu turati susu tironge show iyi andika ande tinogadzira maposter achi tinotora Silent Killer andika but anotora Silent Killer is the last person kurekoda song na Sojah D. Song yoyo takaita marimwe zuro kuno inonzi Unique Studios mutown umwe mfana anonzi Dylan and tatopedza vanamira maposter taita zvese and saka iye anga achitsvaga imba bandita noteri ndikutsvaga chi pamwe panhu pekugara andisi kuwirirana nani na landlord vangu ngati already bo since mari isati yatumirwa kubva ku England ka o mari tsvaga imba chibhadhara rent and bandapesana naye pepe but akazondifonera achiti ndashaya imba saka ndiri kumba kwana sisi anoimba Empress Sisi andika ndokwandiri ngati anomufana wangu ndikuita se ndikuyanchikuona apana 30 minutes Empress Sisi vanifonera chichema zvikanzi Terry Sojah D ari kuti arohwa nezvinhu ndikati kana muti arohwa nezvinhu mukutira kuti chii zvikanzi no haachatauri astroke one side and vandarohwa motikari nemufana wangu anani naye akagara pa anonzi Denzel ndi driver wangu varohwa motikari andika Mdara vatasvika ipapo andika tasvika pepe mukomana asi kutaura chakakwanisa ngotaura ndichingoti Terry wakandisiya panapa ka ugonodzoka ndaita se ndafa ndikati no mufana wangu andite se handikusiye wewe vatamutakura vatamisa pai motikari handi vatenda naye pagomo mukomana anga achingobuda furo mukanwa anga sasataure saka nekuti anga stroke like ande anga kaitwa anga stroke half side because Mdara achingochema changa chikwanisa kuita kubudisa musodzi nekubudisa furo mukanwa and vatenda naye pagomo and avasvika vaadmitwa andika aadmitwa pepe takati no uyu mufana tinolinga naye ndizvo but panochida family yani yake kuti iuye izive kuti zvikuita se unfortunately takatora time kuti tikwanise kuzowana tete vake vakazouyawo zvavo andika mukomana avaadmitwa and mukomana admitwa anga asiri kutaura anga achitwa ngari pakukoma haana kana zvanga achinzwa andi ndichimusiyedza denzi ndirini uyu it was Tuesday no
alright akarwara manje handi ndo pa akasara kwa sisi zvazvingori minor muzvisa mudara Tuesday manje ndo pa akadona muzvisa mudara saka akarara kuchipatara nezuro handika alright akarara Tuesday manheru neWednesday nezuro nhasi angatofa muzvisa mudara saka ndatoti kune mufano wangu ichi Maxeni enda unoona chi mukomana kuti arisei because hatikwanise kubata visit yemasikati waiziya abva nditi Teri mukomana arongoita munhikwi arongoita chi munhikwi achingobva ipapo ndazofonirwa nemadoctors akuti nochi mukomana kusisina saka mudhara mazono vari kuita zvemining vanga vari kumazowe saka handinazvo ndichikwanisa kuita because munhu wekuti handiri kunyepa nyangwe nanhasi hatina pekutangira unzwisisa situation yekuti kutomuchema ka I think pachivanhu chedu munhu anochemerwa pamba pehama yani yake but pasituation yatiri ka since angari munhu wevanhu ka chatongoita zvekuti timuchemere mugeto but mambo besides tete vacho vambotry kubatawo vamwewo kama mudhara wachona ari kuEngland handika vanga vaorganize kuti mukomana anzanza anoti kana akubva kumochari handi post nefuneral parlor yatawanawo hanzi kana akubva ukoko anongonoita se anongonovigwa ofu ichisusuka ndabva ndati ano chimbomirira ipapo handika because ivo vanga vatipo option handi kuti mimi kana mune zvamunokwanisa kuita se kuita hatidi kukurambidza ichi itai I think moziva kuti padzimba dzekulojawo unfortunately hameno kuti malandlord ari sei tikuenda pamba pake panga achigara pachona zvinhu zvake zvabuditswa panze saka right now mukadzi wake nemwana wake havatorina pekuita se peugara ndatongosiwo ndavasiya panhu pandaita se saka mudhara wanga ari kumazowe vabva vanditi noteri nduya ikoko totangira chi saka ndoziva kuti mudhara zvavauya zvese zvaita se zvinenge zvaanani muchemera pagaza ipapo but mafunga muchemera pagaza but pachauya dzimwe hama dzake re hakuna kana dzimwe hama dzamati mambotraya kubata kuti munzwe kuti zvamira sei panyaya iyoyo tete ava vati makawana panhu pamawana uya free kuuya kuzoita se kuzochema nemi saka pagaza ndo pazvikatangira saka ndo pazvinoperera but ndichiuya kwamuri mudhara Diva you know nyaya idzi kana dzakuzobuda dzinobuda nemutoo wakasiyana siyana so pamwe pacho pane pachida clarity there's been was he taking any drugs or anything kana kuti ane macomplications anga agara nawo here ane problem yanga kadiagnoswa yange but hatikwanise kuti titaure futinchi I understand yeah man so he wasn't taking mapirisi ake zviriboya ndichida ngotaurawo panyaya yemadrugs ka ndorwadziwa vanhu vakatanga kublema madrugs panyaya iyi handika kusati kwane madrugs vanhu vaingofa mazvinzwisisa maghetto youths ana mutoriro vari kurova but pamwe pacho ka we have to look chinhu chiri beyond izvozvo ndokuti tikwanise kuti tivagadzire because ngona chi ava vanhu havakwanise kuziva kuti toda kubatsirwa nei ivo vasingaziva kuti tiri kudei saka pamwe pacho nangatisati madrugs pane vanhu vari kukomenda vari kuti dombo dangokudza chinhu wani mudara dombo kuti titi akaureva nedombo ka ini ndozviramba actually inini samanager wake ka dombo angasarowe but ane chirwere chaanga anacho chekuti hatikwanise kuti tiwe paredio titaure saka vanhu ngavasateka advantage vachida kudamaja kuti hanzi danso haipushwe nemadrugs mudara aiziya ipapapo ka vanhu ngavamire nesu aiziya mudara kune vamwe vanhu vemazhenri ka vari kuimba zvavari kuimba vakungoti munhu wese wedanso chaaita onzi akadhakwa hasa kuhipopo hiphop uri kutorohwa nevacho vari kutopisa chaita zuva rekuataura zvedu mukomana uyo haana kufa nedombo mudara izvozvo ndozviramba haana kufa nechi nedombo vanhu tokumbirawo musatirwadzise panguva yakaita se yakadai so definitely you know but Mhondoro Diva I want to ask you a very personal question mukuona ini ndane makore it's been 15 years ndiri mudancehall industry and let's just say 17 years ndirimo pamwe pacho tiri kumashure kwatinobva isusu kune maproblems mudara maiziya and mamwe maartist haadi kuzozvitaura vakawanda vane mbiri vakuzikanwa vakadzingwa kumba nenyaya yemusic and vamwe vacho vazhinji vakapfura mumaoko menyu machengeta vanhu vakawanda chii chamunoona maartist chamunoti mufana wangu ka waraitwa nekumba kwenyu havasi kukunzwisisa but inini I'm going to take this time to say I'm going to spend my money I'm going to eat the food that I eat with my own family with you chii chamunoona and chii chandinoda kuti chii chamunokwanisa kuudza vabereki vari kumba panyaya yeart because hazvinotangira even kubva unana Sauro vakawanda vanhu mudara
vamwe vakawandisa vakawandisa yeah man, what is it that you see chisingaonekwe nevamwana? To my side Mbale, ndikatiti chisingaonekwe nevabereki. Inini, the way I see this ghetto youth guy, to my side it's a blessing. I'm blessed with that talent kuti ndikwanisa kuona youth man kuti ada kubatsirwa. Maiza from mawiranta kwandiri nema kacho the way they sing ndikwanisa kufila kuti munhu arikuimba kubva nepasi pemoyo wake and anogona kuimba. Ndikwanisa kuzviona izvo vanesa sitozviona. Just how I saw Sojah love. But part of the hapo to viringi zikuti vanhu avazinyasoda kunyasa clear kuti grab tikuru nani. Maiza sando zvinhu disturb kuti kumberi kwacho topesa takuzopfutana futa fana. Munhu kana aputika pane vanozouya voti ndo pakuzorasika ipapo. Yeah man. Star FM sounding good all the time. It is 10 o'clock and there's a dancehall artist. He was still growing musically. He is one of the artists who was mentored by Sojah Love, and he was under the wings of the diva Diva Sojah and Gaza Commander, and he was being managed by Terry. Sojah D, unfortunately, ashaya nasakando na uya tiri taura nezvayo mzwara nasi ndofunga kune vanterera chirongwa chinochi for the past few weeks vangari kunyanyouya nana mukoma Chippers, because Chippers is also one of the people who said, you know what, this ghetto youth is really blessed, let us promote him through the Sojah Love commemoration as well as the Cup Clash. So he was coming through Panava Drama Freestyles and so he's one of the artists who has passed away right now. So what we're going to do is that we're going to drop one song from him, and when we come back we talk to the managers of Sojah D, and then we exit and then we speak to Fruitman. Listen to this. Fama mjindiridzira mabero kubva matondisendera mugero hamuzive zvichauya tomorrow. Zvinotyisa zvinotermisa ende hapana nozvinzwisisa nekuti zvinourayisa. Vamwe vakoro vakanganisa ruvambendeka ndina mwari pasaiti handife takakomita suwisaiti kana kutyisidzirwa nehomicide nekuti vanenge vabuda ofusaidi vachiti vakangwara ini ndakasara asi mwari havana kurara nange mungaenda kwamarara muti ndigomba remarara. Pane pakashereketwa kungoti ndakachengetedzwa nasu nondongosheredzwa asi vanoziva pakavhiringidzwa ndo zvinoita upenyu. Notokwira uchidzika utomira semurume uchivhika variko vaitoti vasvika vachirasika muupenyu. Notokwira uchidzika utomira semurume uchivhika variko vaitoti vasvika vachirasika. Aupelikwiresike panongonditi hautsike mukomadza ruvatudza kundike rova mangoma kuti utike apenjani kungasiso agadzirira yakurira wiso akunditsoma inini yasviko apipo achiko aupenyu ivhiri aunotenderera usabvaiswa nezino vasekerera nekuti ivo vanoenderera vanokuita paskero vokuzvinoita upenyu. Notokira uchidzika utomira semurume uchivhika variko vaitoti vasvika vachirasika muupenyu. Notokira uchidzika utomira semurume uchivhika variko vaitoti vasvika vachirasika. rugare tange nhamo tange rugare aizi nyore kuti vanhu vapfare ane chipo chandinacho handiyare saka nini ndinovhira magitare vanonditsoma atiri mhepo dzemadzinza hari yacho iri kubvinza nerimwe zuva ndinorimwa zvichachinja. Inini zvangu ndiri rombe handina chandinacho handina kana bondi asi vange venyu muri mhondi manje upenyu haruna riwaindi ende hauna chaindi. Vanganiko vamakanyudza vangani vamakapfuudza vamakaroverera vamavharira muchizarira mwari vazviramba havana kurara mwari
apana chafara. You know, one of the most bad thing about Zimdancehall is that even the fans themselves, they'll rather focus on the negative news rather than the good news, you know, the positive stuff. It's very sad for us in Zimbabwe. We are just bitter about some of the things that we can't even explain. We don't even know why we are bitter, you know. But anyway, 5 minutes past 10 on Star FM, sounding good all the time. So, Tiripa na we are Sojah D. Saka arikuchemerwa toti pa Gaza anditi. Maybe give us more details. Okay, ma zvinofamba zvakadai so andika. We are still talking with the family and because tazosangana pakati and pa coffin chaita half pa burial ezino tutsvaga kutomisa pambudzi ere kana kutomisa pa zororo and saka zvatichaita isusu ndezve kuti mangwana vanhu ngatisanganei kuMbale pa Gaza pa Mhondoro diva ndo pachange takaungana bhodhi yedu paichabva ku funeral pala ichapfuura neKuMbale muGhetto manga achifambira then I think yozonochengetedzwa but probably ndachifungidzira kurara tinge takuona kuti hama dzakona dzingerese but hapana zvinoramba takataura navo andase but landlord wake aifana kungonzwisisa waise pamba vanogara pane maroja anenge 15 waise yona na itude I think pada kutoudzwa vanhu vetsunami kuti vatodile na landlord turi legal here to 15 lenders angawasadaro lenda anyway zvinowanikwa so you said urongo wakamira sei mangwana for now and vanhu ngatimbosanganei pa Gaza pa Mhondoro diva vadauya kuzochemawo nesu andika ndo pachange tiri chikutsanangurireo vanhu wobva vangasinganatsomuziye Sojah D vanga vachimuonera pa Facebook pa isusu tiripo tisikumira kupusha music yake tine album nyowani ratachitogadzira matracks mamwe achona isa akapera riri kufeature na Silent Killer big out angotenda vanhu vakaitwa ngana Ganja Farm na Mhondoro Wheeler ndo vanhu vachisponsor album shout out to my boss Wheeler na Mhondoro diva ava ndo inspiration yedu ndo kwazvinobva saka tungoti no maartist ese anotangira pa Gaza saka zviri nani kuti vayozokuchese tivachemera pe saka vanenge vada kuti assist one zvangada kuti assista nazvo vanobata Mhondoro Gaza nei heavy. You know what, gentlemen, thank you so much. And Mhondoro diva vanhu, they will not tell you in person how much we appreciate. Me, I'm a person who know the history of so many artists, man. On behalf of all the artists who are arrogant and ignorant, and they'll never tell you in person, we thank you for the love that you give them. Yeah, it's very necessary for us to celebrate you, Mhondoro. Then with the diva, you know what I'm saying? Awards ndo munarufa number 1 ora. Vema awards vanenge vaine vapoka vanova pamari vai. Chitombo vasiya. Shendela nawo mwe musi. Mbale zvataura zvanyanzondibata ize bozi ukaona Zimdancehall iyoyi h2 kwai tiri pasapasa ndakagadzira pa Gaza man first munhu kuita pasapasa tikaita pa Gaza man that's Sojah lava akabva kuta force kuti bozi angatona platform yechi Gaza waiza Sojah lava came to write kuvanhu veGaza ndivanhu vakatanga kuzimbiwa man ponyo ngari Mbale yacho so ndomborwadziwa kuti kuenda vanhu vachikanganwa kuti zvakabva kubva ndafara uchitaura izvi nhasi Mbale kuti the question of Zimdancehall 2 I played a big role. Zimdancehall has created employment kuti Zimdancehall yaionekwa sezvinhu zvechirombe. Zimdancehall is a genre that has managed to save the life of so many ghetto youths from the life of crime. So people need to take it seriously. Voba wakomana vafamba nemabenza na kila tii vane dzimba zvaitwa zvechirombe kudhara but vanchoga ndokwira ndege kamdara kakawanda ane passport ndochekutanga right maona mdara Zimdancehall has created employment kune vana ruloda music unaenda se saka kumberi neZimdancehall mdara. Yeah, and we appreciate everybody who's involved in this genre called Zimdancehall. We've got bloggers, we've got dancers, we've got DJs, we've got everyone. Pesiva uri papa wanongo pusha genre, you are part of the movement called Zimdancehall. Star FM sounding good all the time. It is 8 minutes past 10. Stand by for Fruitman. I'm going to be talking to him in a few minutes, but once again we say rest in peace to Sojah D. Give us the last tune from Sojah D. Selector Tanaman. Denzel Mukululu. Rest in peace, my youth.
Tomorrow I'm gonna post a video of Sojah D when he was doing freestyles in this studio, as well as the other video when he was performing at the Soldier Love commemoration. We're gonna post it on the Mangungu TV. Let go. Yo mechona vagoza no igona mukampa chingoma aneta kuchimona isolo leshinda aneta kusona ndezezwa akazipata anogona abasto pano baba basto poseli ngoma ndizitacho pano ngoma linoroana so ngende tofura magansho twajule basto pano baba basto poseli ngoma ndizitacho pano ngoma linoroana so ngende tofura magansho twajule ungafuti ngauyafuti inini futi ndovosenga put ndripa chutu kabunza super youth original timba unoona nemuti yeumechona ndripa mtututu arinoro wangu matararati fututu unoziona ndichizunza ngundundu ende nini ndiri kututu abasto pana baba basto poseli ngoma handizitacho pano ngoma rinorowana so ngende tovhura magansho twajule basto pana baba basto poseli ngoma handizitacho pano ngoma rinorowana so ngende tovhura magansho twajule amabhiza amahosi amelezema ngoma tiri mabosi engoma isusu tine kosi vakada kutanga isusu vanorana losi vauze vangu mokari musoja unomuzwa nezivhokari ndinodhuma sechikotkari ini ndakutoda motkari I got a couple of my friends, man. They always try to call me when I'm on radio, and I always tell them they're in banking. Shout out to Shadi, Purisa, and also DJ Walen Domboshava Wagwan. And it's a special mention going out to Alex Watadza Madzorera, Amajgira Padza, KB's Butawa, and Oscar Trupach Kurubi. Yeah, man, from Shadi Mangongongo. 10 minutes past 10 on Star FM, sounding good all the time, man. These are some of the things that are happening within the dancehall industry. We tell people, look, take good care of your child, promote the art, and forward ever, backward never. Because most of them are ending up in the life of drugs, man. But right now, ndinamazi baba mstudio andisuzati vayozondishadira andisuzati vauya nedombo vauya kuzondiyeresa andisitombozati chii chikuitika andisitombozvinzwisisa but rekati kuona kuti varida kumbonyatsoita sei madzibaba vandinava because handisana mbonzwana madzibaba vachipinda mustudioni rekati konzwa kuti madzibaba vari kudei Holland selected time, man. Holland easy. Kanata nematije mapokasi vanoridza zvimapaki masauzi takudawo wanwapa FM ndiye anokika ngoma kunge panela kunzwawo Mbale pangoma vakachata kuita kunge wale takuda kunzwawo Mbale zvibhire kupera tsigoma ivapule takuda kunzwawo Mbale pangoma vakachata kuita kunge wale takuda kunzwawo Mbale zvibhire kupera tsigoma ivapule vale vane ngoma rinosvika muzeve vanorova tatanleko rinovhara nzeve mapuresi vanobata pakonemaeve vanovese muri kanyamare gaseve safm mubatei ipapo manheru kubva na9 kusvika 12 manheru saturday mubatei futi manheru 6 kusvika na9 dzamanheru nekunzwawo Mbale Bingo Production. Fruitman, lyrical magician. Yo infinity, magic. Takafimba kamwana kempostori kakati chechi yangu ipostori zikati chikururudo chinowani chakazoneta chinu chesekaiti hemeni unachapisa here ndakuona tete vangu here chinu chesekaiti hemeni unachapisa here ndakuona tete vangu here chimwe chino chandaisada aimbondidedza chiti madzibaba
ndikati yatitorwe selfie hanzi chechi kwedu hatipinde mugaba hai itasebenzi ndaishingirira asi dzakapera patience takamboti tendi kwedu kune pati akauya akapfeka gembenzi chinhu chese kaiti icho chinhu chese kaiti hemeni unojapitsa here ndakuona tete vangu here chinhu chese kaiti hemeni chinhu chese kaiti hemeni unojapitsa here ndakuona tete vangu here ndakamuti ende kumuvi zvikanzi chechi kwedu hatibvumidzwe kuona tv ndikati mtemo yenyu yakawandisa andifunge ngaikwanisa ndakarova tsoka ndibereke ndakamuti izva ndizvigone tsvage kwenyu kukereke ajaira pamwe ngazvigone chinhu chese kaiti hemeni chinhu chese kaiti hemeni unojapitsa here ndakuona tete vangu here chinhu chese kaiti chinhu chese kaiti hemeni unojapitsa here ndakuona tete vangu here 14 minutes past the staff have sounding good all the time. Fruitman madzibaba mdara ndaona mauya makarova nguo chena ndikati mayozotiyeresa here minyama irida kuti tsoma but akazviramba izuva rechina kai zvinonobvumidzwa here kuchechi kuuya kunevhenyuro mdara andindokwai kwakesarero ndegesari wangu kukonderase vamwe mabhirida vamwe maticha ini ndokesari wangu ndoimba kamudara. Yeah, Star FM sounding good all the time. Quarter past 10 on Zimdancehall Overdrive. So in studio, I'm joined by Fruitman. Fruitman, I'd say my runnings in there. You know, Zia Fruitman, you're one of the artists who's been in the game for quite some time. But first of all, let's start off by asking your real name. Zita rangu rekuberekwa harisi Fruitman. Haritomuripo pachitupa anonzi Elton Chikwenengere. Elton Chikwenengere. Yeah, ndichifi futi kumadziva uko. Muri kumadziva kubwa chogora. Ndokwangu kabebe. Yefi. Kasitasanganiswa here mdara. Ama isitirano vanofamba vanosvika kwese gora ndekwedu futi ndekwana mdara futi koko kusaka tinosvika kwese waize. Saka uri mukoma wangu. Yefi. But now let's talk about the name Fruitman. Rakabva upi start kuti Fruitman? Zita rari atiri kuchikoro. Munongoziva kuti kuchikoro vamwe vanopuhwa lunch inenge nechingwa chichi vamwe vanotengawo mazepe pabreak. Manje Fruitman manje bakanzwa kuti aiwa mafruits ndo anogadzira muviri handimoona kasimba so taibodya mafruits vanhu vamba ngoti panana kurwa marecords manje tikanza una chimwe chizita chavo chazvipa iwo chimbova zviti Fruitman ndikati aiwa komagetwits kana taura ka tingopinda neimomo ando pakatangira Fruitman kuchikoro izvo so wangori Fruitman. Heavy. Unoziva inini pandainzwa kuti Fruitman, I actually thought kuti maybe unotengesa mafruits or something. So ndo zvandaigaya izvozvo wawana. But anyway, Fruitman, your biggest song that was doing so well amongst my stations akawanda is Herman. Yatabva kurova iyi. Is this a true story? Munoona zvapane nyaya musatye mudhara taurai chokwadi kuchecha vakubatei. ndoda kutaura kuti vanhu vazive nhoroondo yacho ko mwana kana munhu achembera afanira kutaura kuti mwana ucheche wake aureve nemaiwe baby impostori takagara pamastreets wanditeni chingoona nyaya dzenzi dzichiitika plus ini ndakazodhabhura nyaya yefuti yekelazika vanonodhoma kuti aiti inoitika but mufera wedu akatonosofta chimoko anosofta mbaudzwa nyaya dzaakaudzwa inini semunhu wofuti akaenda ikokoka anonamata ikoko vana kuti iyi inofanira kuva ngoma chinjiri interesting asvika ka vatatomuseka mveso yekuti kweyo zvikanzi ndakuti udzwanzi hatidye poko apa poko ndo yakachipa kaataenda kubhawa apa handiti mwana hatione tv apa ndechida kuti unowo futi bhora remaniwo saka ndamba ndacreata track rangu bva ipapo ndo pachakabuda chibaby impostori. Okay, mwana makore mangani muri mudanzi mudhara? Takavamba 2014. 2014. Yeah. So we can safely say it's been 8 years with you in the game. Yeah. Okay. Heavy. For those who are joining us in studio, I'm joined by Fruitman, dancehall artist. He's been in the game since 2014. One of his biggest songs is called Hemeni. Yeah, man. So, pakurarama muri madzibaba chao chao. Zveidi chezvo. Munopinda ipi yacho mudhara? Joan Masowe Chishanu. Joan Masowe Chishanu. Okay. So far, how many albums do you have? Album apana. Why? Ngomahanya nemasingles. Because ndangoona kuti
dzimwe dzenguva tikada kutanga kucreata 8 matracks vanhu vanenge vachingoda 1 rinopinda muvanhu saka kubva kwekutanga taingorwa 1 tikaenda kustudio tongorwa 1 kusvika tabata baby impostori bcause baby impostori takabata pa2018 yazvinopinda mastreets 2020 saka success what do you think might be the reason why yakanonoka kupinda mastreets? Inini semunhu anonamata ndinoti Mwari nguva yanga isati yakwana. Mamsiri kupuwa dombo here kuchechi Mdara? Mamsiri kuyereswa here munhu waMwari zvino Gabriel Fruitman achipinda pastage tetu aputike. Hallelujah. Taingonzi mwana wangu mira zvichaita. Ndikati shuwa here zvikanzi zvichaita kani. Heavy. You know what? I like the fact that look, you are a man of faith and you believe that so let's talk about 2022. Before we get to talk about 2022, let's talk about you being a dancehall artist and kuchechi. Zvinobvumirwa. Munozati chi? Zvinhu zvese zvoso ndikada kusvika kuita zvakaramba. Kana matengesa mabhero chaichai. Azvibvumidzwa. Rikatobva uku handika. Rinenge rine ka certain figure unofanira kutora pariri. But munhu ari kutotora 100% profit. Saka tikutora kuti munhu wese nyangwa kutengesa madomasi ari kuba. Saka ina ndingamboti rangu basa rinobvumirwa. Asi ndikuti panguva yatiri inoyi nekuoma kwazvakaita rese basa tinogona kumboriita. Heavy. Kusvika zva. Ende nechitendero hapana chinokumisai kupinda pese panoimbwa. Aiwa hapana. Music yako ine message yakanoita sei? Music yangu inini ndinoimba ndinogona track rinenge rine message. Asi ndakambowandira futi kumabhebhu. Kutunyanya madzibaba vanoimbira mabhebi tunyanya zviri koko kwana madzibaba vanopfimba ka zvirambidzwe ka ngatisade kuita kunge ana madzibaba vasingaite fall in love ndenda kutya mukadzi aiwa tsana mani zvakafanana neni azvirevo kuti tikataura nyaya dzemabhebi tikuita zvemabhebi ibasa zvakafanana nevanhu vanogadzira mapiritsi Mdara zviro kuti vanorwara ka vari kugadzirira vanhu kuti vanwe mapiritsi vapone. Okay, so this is what we're going to do, Fruitman. We're going to sample two songs from you, and then after that we come back and we continue with the conversation. Gentlemen, hit me up, my brethren. 20 minutes past 10. This is Fruitman together with Kina. A wicked tune. We love the tune one more time. Somebody say easy, please. Now this one is called But No Better Mike. Fruitman and Mr. Mbale. Let it go. ingoma dzino kudubura dance aisishopye kugadzira mabanzi atisine matinorewa nemafansi kwedukumbare tinobamba nedimanzi kumakina tinenge tichizama kupata marata wakuya kurumando kukamutira sakatare ndarobuda nepapamusira tinobata mike kumakina tinenge tichizama kupata marata. Give me the next tune. Hey, this is Fruitman. Ding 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 ding. We love that tune. Star FM. Fruitman, ndakasangana neex yangu patonasi munongoziva ziso harina mabhodhasi nguva yoyo ndakadhapura chopasi ndikamumhoresa kaganza kungaze ndizive ezvivanza mfesi wake akamboda kuwanza ndikati mbondimirira wanzwa munori kudanana naye ndakatombodanana naye usandivhairire kana muri mese nekuti pari ndinoziva zvese munori kudanana naye ndakatombodanana naye usandivhairire kana muri mese nekuti pari ndinoziva zvese
usandiite sasikamu nekuti napepe wako titori neaupamu anokuti deti wobva waita hepi kasheti yewe mashuga teti taitombogeza tese mushawa kwete zvenyu zvekufamba semawachitawa unorwara usafunge kuti ndewe kuchechi mwana uyu anotoda bhawa munori kudanana naye ndakatombodanana naye usandifairire kana muri mese nekuti pari ndinosiva zvese munori kudanana naye ndakatombodanana naye usandifairire kana muri mese nekuti pari ndinosiva zvese ranga riri zuva remande monasi ndakasangana neex yangu patonasi munongoziva ziso harina mabhodhasi nguva yoyo ndakatapura chopasi. This is one of the biggest tune of that rhythm called the Mhondoro rhythm, dropping tomorrow on the Simplex Music YouTube account, man. You should check it out. CYMPLEX. It's called the Mhondoro rhythm. And also DJ Tenaman is going to be dropping a mix of this rhythm as well. Mangwana and 12, yeah? So yeah, man, make sure that you subscribe to that YouTube channel. I'm Dara. Apa ndisunyazonzwisisa apa mdara true story dori madam zvakaitika kare kana yanzi ndeyechokwadi taurenda muri kuona nyaya inoitika munhu wauri kudanana naye ndakatombodanana naye nyaya yambva yatangira pakuti yanga itori musi wemande pandasanganako patauni ko munhu wakadanana naye unozati hana ndomborova sokusangana naye kuti but manje zvakazoita kamwana akamanja ndakamhoresa ndeipi zvezvo ngokamhoresa kuti munhu wakambofambidzana naye utadza kuzomugirita vakatanga kuganza saka unozati vapfana vaivai vedu ava variko mazuva ano vedrip ava ambva tanga kutoti whatsapp chichi ndakati aiwa munhu auri kudanana naye ndakatombodanana naye musandivhairire kana muri mese nekuti pari ndinoziva zvese akamba apatikana ndikati aiwa handei kwaSimplex. Mawan, Star FM sound good all the time. We've got Fruitman in the studio, man. We're talking about the past as well as the present and the future. Now, Fruitman, you said Muchuru Buritsa ma singles, but when are you planning to release your first album? Have you thought about it? Management so manager murimo taurai boss manager vakamboti nemwe misi gore rinori iri tofana kureleasa something unozati dendere rinoda rine mazai akawanda kuti tamba chikoburitsa mazai 1 tofana tati vana tweuku 15 toti vanhu vanozozaiwa apa tine uku apa saka manager vakamboti gore rinoti tofana kureleasa something saka ndo zvatiri kushanda nazvo apa tigore rinori haripere tine chimwe chinodarika baby impostori. Heavy. Now, Fruitman, we've got a tradition of what we call five-a-side on this show. All right. I think you've done it before, where we play 5 rhythms non-stop, and then you ride on those rhythms non-stop. Apana kumira, maizi amdara. No. So before we let you go, we're gonna mash up 5 instrumentals, and then munenge mchingodzimanya dzese pasina kumira rhythm after rhythm after rhythm hapana kuchuza rhythm hapana kupula ingori takaenda se takaenda ko ndikanakirwa ndipulisire ama ndistopula kuzi ndistonakirwa sana pafunda ndikukutemba. So if you're ready, let's do it right now. 5-a-side on Star FM with Fruitman is in the building right now. Let's do it. Lyrical magician. Let go! Ranga riri zuva remande monazi ndakasangana neex yangu patonazi munongoziva ziso harina mabhodhazi nguva yoyo ndakadhabhura chopazi ndikamumhoresa kaganza vanza mufesi wake akamboda kuvanza ndikati mbondimirira wanzwa munori kudanana naye ndakatombodanana naye musandivhairire kana muri mese nekuti pari ndinoziva zvese munori kudanana naye ndakatombodanana naye musandivhairire kana muri mese nekuti pari ndinoziva zvese munori kudanana naye ndakatombodanana naye musandivhairire kana muri mese. Alright, ndakapfimba kamwana kempostori magician. Let go! Apa toita musikanzwa yesa
All right. Aso. Ainyepa kungane mari zvipeko motokari aikumbira kushamwari. Baby akarete ndine kampani rikabiliva ndamuwanane patani. Mimba yakabata akati huya baby azvina kushata no paripo pekuvata baby shaya akabata achipinzwa muimba yemarata. Ghetto angazateriziva ghetto kudanana nevabvana vepaghetto akarohwa inonzi welcome to Mufakose. Ghetto angazateriziva ghetto kudanana nevabvana vepaghetto akarohwa inonzi welcome to Mufakose. Incho pepi rakabhoekana rakaridza dzamwa nekubatikana nemufesi zvanga zvonetsana mufesi akazotimira bebi timbohonesana. Magic ndainyepa kuti kumba kwedu tine mari ndainyepa ndichiuya nemotokari dzeshamwari ndainyepa ndeukamana naFilipi chiyangwa ndanyepa zvakawanda. Abigero akachinjwa kuita hembe dzemubhero. Hapana kumira mdarane. Hapana kumira. Kumanya. Alright. Ndinogona kungoimba kunge Sojah kunge raskele bwini ndakwimbira conscious. Ndinogona kungojambisa magogas nemangoma smoko zvakandudza uri gorgeous. Ndinogona kuimba tikitaka kunge piki ndozvigona ndasiyana nananhingi. Ndinogona kungoimba kunge dhadza hapana chandotadza zvisakukatyamadza. Amise sede magodes cho hamise bonodes. What you say? Ndinogona kungoimba kunge kina ritmo ndakaripina paliriki ndiriswinya. Ndinogona kungoimba kunge Terminator ghetto rangu rinondiziva ndinoshereketa. Ndinogona kungoimba kunge German kilati chinganditadzise kudaro chi. Ndinogona kungoimba kunge Magical kuratidza kumangoma ndiri versatile. Ndinogona kukuimbira sebanditi mamero paanonzwa voice rangu iri handiti. Hana dzotanga kubhita panze futwavhunduka zita vazviona zvandoita kamuitiro kandoita apana nogona kukaita. Ndinogona mhanya kunge chita kuno suweji inodiridza muriwo kuno mapete ndo mastaff empilo kuno kumbura akabata vakadzikwiyo kuno avana vari kurorwa dziri niyo kuno haupindi usina vhiza kuno takambogocha 1 tani yehwiza kuno tinorova vese vanowanza dhiza kuno tino ofisa hatimbotiza kuno kune chikoro chinodzidzisa kuno pamariro toba mari dzechema kuno tikada futi oxygen haumbofema kuno tinoswera nanamesi nananema kuno tikamutanda ari kudhonza tambo kuno rasomenia vhesasi zvikwambo kuno kuna nagogo vane masurusa rambo kuno kune blasi yakafanana narango kuno twakanyurira titanic boat kuno akacheuka mukadzi waloti kuno satione nemashoti kuri hoti kuno kunodiwa kina Sojah lavhu chete kuno kwakadarika Jesus inapita kuno hatichengete mbwa asi machita kuno anagogo nemasando tinogita kuno nechando masasikamu akakita kuno kushamira nekuzvikutunga kuno tinoswera nemandau nematonga kuno maslenda ndo vanhu vakatsonga kuno zviri kubuditsa kuno hakuna postor akadai so 5 aside 5 rhythms non-stop. You murdered them, believe you me. He's an assassin. Anzi maslenda ndo vakatsonga kuno. My way. You know what, Fruitman? Let's open up the phone line 0772 162651. The number is phone 0772 162651. So you call on those numbers and then you can speak to Fruitman. He's in the studio with us right now. If you've got any questions, anything that you'd like to say to him, he is in the studio. Let's find out who's on the line. Star FM Wagwan. DJ Mbale Wagwan. Murise mkoma. Dribo mkoma wangu murisi. Aiwa hevi chibaba taura ina Fruitman. Zvirisei mkuru wangu. Mkuru wangu magaipa. Boere. Magaipa. Chivema manya ku YouTube kamana. Ndikuya kododo ari mkoma wangu. Munokobaya Fruitman lirika umejishani mumaona zvese tine mskanzwa. Mangoma moswana kubuko shi. Zveshe ndikataka kwandozwana ndozopinzwa busy futi naMbale. Amboti muna mato kapepa. Ndabili pati muri mati baba veshua. Mune nyaya mafunda ka. Vari kuonera pamweya. Ndokona ngokuprofita. Aiwa, thank you so much for calling my brother. Ibo Borisa DJ Chanabani. Yema Chanabani. Oyo, wadi wangu. Sina namba zako nikusendreko cash. Heavy, thank you so much, my brother. 0772 162651. No number the phone. You call us right now so that you can speak to Fruitman. He's in the studio with us. 0772 162 A lot of people anze anne vanu Mbale we asimple story. Azvinotorambika. Star FM hello. Hey DJ Mbale ndebi. Ndribo mkoma murise.
Ndiri bo mfesa anonzi Fruitman uyu ma1 DJ Mbale. Taurai naye. Boy ere mkuru. Fruitman madi. Aiwa bo arisema mixi. Bongo mangu. Yo house mat baba yo. Andizika. Ndakutenda. Mbala ngachitonti uri madzibaba ndichimurambira iwo manje wakutsota handisi saka habo. Imadzi baba munonodzinga chete. Koma mutara na Simeon Molandi pamurewa. Yes aya. Korisei kwamurewa. Pamurewa pari kunaka aiwa ngoma kudzinzwa pamurewa pa German. Zvofana kusvika kwamurewa momhanya kuYouTube data ririko kwamurewa. Munonyorawo Fruitman lyrical magician uyu. Ndimika vanhu vacho. Aiwa botumbo do mashiro. Ndiri kuuya kwamurewa. Manager vari kuzvinzwa ndofana kuuya kwamurewa. Iri Boch Baba, thank you so much for calling. 0772-162-651. Call us right now. We're fast running out of time. We need you to speak to Fruitman. He's in the building. He's in the studio with us right now. Or 772-162-651. Ansnevan wow, yumpana wa mambo duterere. Yeah, we are kuziya manju. Mafanano ratakaita so nekusimba. Yo, Sadaro. Radio, hello. Okay, seems like there's nobody there. But I'm only going to allow one caller, 0772-162-651. Call us on those numbers, 0772-162-651. Okay, let's find out who's on the line. Radio Wagwan. Dzima radio mdara ndoti tinyasonzwanana nekuti radio ikoko nenge iri kumashure. Vich baba muri sei? Aiwa bo Fruitman wakanyanya. Yes aya ndanakirwa muchisimbisa so zviri sei? Aiwa bozi kuti Mwari ari kundinzwa here? Mangoma ari kubikwa musukutopa nguva mdara. Ndikatonzwa imi muchiteerera zvinhu ndinomba ndanakirwa. Ndototenda imi munosimbisa zvinhu. Ndinosimbisa zvinhu tiri pabulawayo. Shamari kumani hako ndinosvika uku ndofana kuuya asi ndofana kuita nhamba rangu rechindevele manje. Tigadzirire. Vanozonzwa here baby postori taimba neversion yechindevele. Iwe. Aiwa ndinozviita. Iri Boch Baba, thank you so much for calling. Okay, now Fruitman, what can people expect from you in this year of 2020? Gore rinorira 2022. 2022. Ndatozofunga boss manager anongo atadza kuzofunga. Tiraburitsa album. Saka album redu vanhu vanongomhanya kuchannel vanoiwana. Zvaridzwa na DJ Mbale. Vozoenda vozomuzviona manje zvaikoko. Saka vanokuenda mumaplatforms edu. Chibva magara matudza kuti pa social media muri kubatika papi mudaro? Pa social media pese Facebook, Instagram, TikTok, YouTube vanongotsvaga vachiti Fruitman lyrical magician. Okay. Fruitman lyrical magician. Then vanouyawo kuWhatsApp kuya munongoziya kuti data. Vanongotsvaga pa 0776 590 681. Muri kumhanya dzitaure mbichana. Mama ndindi mhanye kapaipo. Alright. Aiwa iraritiri. Alright. 0776 590 681. Kandidzokorodza. 0776 590 681. Ndiye Fruitman lyrical magician kuma pages ese. Heavy shout out to Washington Gororo in California and also Dilion in America as well as Meshek Mayanzani. It's a lot of people even warukunze kwenyika warukunakirwa nenda ndidzenyu mdara. So you had it for yourself and on all social media platforms. Please go right there, like, subscribe, follow him, tag and also remember to broadcast to your friends. Kutipa social media, it is Fruitman lyrical magician. That's where you can find him as well as the updates on everything that he might be doing at that very moment. Fruitman, you know what? Thank you so much for coming to the show on Zimdancehall Overdrive, and we hope to get more hit songs from you. Yeah, I want to tend DJ. Any last words? But anyway, let's take a short break. We'll be right back after this. It's going down for real. 3, 2, 1. Let's go. Up next. I'm your guy, DJ Mbale on Star FM. The Mangungu Nengu boss. Somebody saying ding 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 ding. Up next, he knows the streets.
He is the streets. He is the Mangungundengu boss, DJ Mbale on Star FM. Yo, give me the freshest tunes on the Zimdancehall Overdrive. Triple, claim the triple star. Transformer. Tuna. Jetare kanipo wachuna. Tekutiwa wana upana tana. Segere simundana mbuya mtana. Avapare kutingite success. Pano kwetua vano da defend stress. Pano para pae pandino italoso. Papa isa kuya deka innocent face. Avapare kutingite success. Pano kwetua vano da defend stress. Pano para pae pandino italoso. Papa isa kuya deka innocent face. Kunu mtemaka oh my boys. Atufare kuti uyendo bolas. Anofara kutuve uchisuka toyas. Achikuvondotsa, achikuita balance. Vano vaishoba vane moyo mtena. Moyo mutena wa mae Maria. Vano kunyaradza undite baba. Vano kubatsira watambura. Avapare kuti ndite success. Vano kwadziwa vano da defend stress. Vano para pae pandino italoso. Papa isa kuyadeka innocent face. Avapare kuti ndite success. Vano kwadziwa vano da defend stress. Vano para pae pandino italoso. Papa isa kuyadeka innocent face. Asichataka wachatira chaicho ansiwe. Tinoshandira wanisha wanichire. Asi moyo mao makasara usiye vane moyo wakashimba avana nyorotie. Ishe wangu mwari wangu. Ndivulire iwo nzira zangu. Kombolera iwo basa rangu. Ishe ndivire iwo hondo zangu. It is 20 minutes before it gets 11 o'clock on your number one station, Star FM, sounding good all the time. I had promised you that we wanted to do a Ghetto versus Ghetto, where we bring artists from one ghetto and they go head to head with other artists from the other ghetto. So tonight I was supposed to have a Tripple Star. Black Korea was supposed to bring other two artists, Mhondoro, and then DJ Fidel was supposed to bring three artists, including Killerman Kwekwe. But I don't know what happened. None of them communicated. You know, but the fortunate thing is that only one artist managed to pull up to the studio, and is the one who's got the song that I'm playing underneath, and his name is Tripple Star. So I'm only going to talk to the young man for just a few minutes, and hopefully maybe next week ghetto ndine bangwa ndakataura vekwamutoko vaiti varida kuuya vari kuzvitembawo. So tinechigudza zvakamira sei, handiziva kuti kune vasina kuuya kutyanana kana kuti nhau yemari dzemabhazi. Dai inge iri nhau yemari dzemabhazi munondiudza ndoita plan toko kuti jambo raipatamuka coaches inenge siri pressure. Why is here? But anyway, in studio I'm joined by Tripple Star. Tripple Star zvamira sei mkomo? Kuda sei ko DJ Mbale. Yevi ndaona mama yana producer wenyu. Is that a producer? Ichi chinonzi Rajman, waiziya. Shout out to you Rajman, shout out to you Rajman. DJ Mbale. Vanhu varegedza kuuya kwamuri mudhara. Vari kuvhunduka bozi muona kana chikala chinoenda arova ahora mudhara. Muri kupisa ri mudhara? Kumondoro uri kusaidi kupi? Rega ndichitanga ndichidai so manje. Inini kumondoro ndo kumusha. Okay. Kwandakazvarirwa maona. Saka zvakanoitika maine zvokuti ndazvarirwa kumondoro mudhara wangu ndo pakazombo abva shaya. Okay. Mudhara wangu ashaya and then ndakazotanga kubatsirwa naanti ndo vakazonditi chimbopindirawo hs ndichiendeswa pagwaji pachotstaka ndo pandakazobofasha ipapo ndikapedzera ipapo. Okay. Saka ndiri munhu akafamba nzvimbo dzakawanda kuti ndizosangana nemurume ari apa uyu kaona ndakazobva munomu manje ndandapedza gwaji ndova ndazoenda Gweru manje. Okay. Ndaenda Gweru ndova ndasangana nemukomana ndova tanga futi kudhonza ndandi. Saka pandakadhonza ndandi ndiri kuGweru ndobva ndazonodzoka futi kapa ndakupisa manje sezvanambotaura. Mama kupisa ere mudhara? Maiwe ndobva ndanosangana nemurume wepabed company apo anonzi Jeezy. Yeah, shout out to Jeezy. Yes, saka so dai nhasi kutati tikurova Ghetto versus Ghetto, wanga uchamirira Ghetto ri because wataura nzvimbo dzakawanda dzaunoti wakagara, wanga uchamirira vekupi naye mudhara? Inini manje ndinenge 15 in 1 bozi ndandi dzacho aiwa ndodhonza zvese. Unodhonza zvese tana mani tomba maridhi mangano tompa 10 maridhi kana 15 Ngatimbe 3. Let us just give you 3 rhythms. I'm going to ask Selector Tanaman to give you 3 rhythms so that you can ride on. We've got what we're doing, ladies and gentlemen. That is called Ghetto versus Ghetto. Chenyu kutsvaga 3 ma-artist. Amunotemba mughetto renyu, amunobelieve kuti aya akaipa. Ndo pamunenge muchiti tinomira navo. Motibata pa 0719 515357 ndo namba dzemangoma idzodzo 0719 515357
moda ningi vakaipa waize motumira mangoma avo isusu ndisichazochuza kuti uda kutora vekupi maize toita plan pakadaro kana paine anything that needs to be sorted out in terms of you coming to this studio. If we can make a plan. If we can't, we'll let you know. Please find an alternative. But right now, let us do year 3 aside, Andy. So let's do it. Triple Star all the way from Mhondoro / Ghetto. Ande. What's a no? Triple. Ritsa zvimasauro zva2019 kwete zvivafana zvekutsara masini wakuda kuti saisamira izvozvo mhani wakuda kuti ona setakapfeka mamini vambozama kuimba vachigomera mangoma akaimba chimutsarira kuchinja mavoice kuimba vachizhezhera but comment section yavarambira priwachano toda masauro haiwa Mbale yazviramba zvawayo kunobata mfakose toda masauro zviruda ngoma dzakasiya akafa kudaro uri kunzwa toda masauro haiwa Mbale yazviramba zvawayo kunobata mfakose toda masauro watsano kukutengwisitakazitango kutara kunza batman kaditi akaklara kutatano kuti patripu tiri mutara ava vana ngavasandiitire mashura ndova tyora mabondo kuvatyoredzera kutosara mabondo neni vanoti eke ndati vanonda ndondo akuvapedzera ndauya mutanzi nechipawa mungava mupawa pangava pakrawa ini nengoma ingori sawa vakomana motokwinya mungaurayiwa saka ndati ndinopwanyagoni vasiri kunyatsoona vhurisa imboni chibasa changu ichi varuma mboni wachanoda chibatanai mese muite 44 ina ndisibuya kasi ndatika 4 mauya makawanda ndokurovai mablo mobva mabhilibha kutanda kumira po no one of them chitransforma chengoma DJ Mbale wachano vasikana vanogara mari vasikana vanodambura mari vanoda mari kutopura mwari bvunzainini ndakarohwa mari handikunyeperi vasikana vanogara mari tana manasikana vanorova mari vanoda mari kutopura mwari bvunzainini ndakarohwa mari handikunyeperi inzwa ndakatanga kuti chipo ndoda majipi ndarohwa majipi zviganzi ndoda wifi ndarohwa zviganzi ndoda wachi plus phone handina utenge iPhone tache zviganzi usazotibva kutenga mazambia akachipanobva kuindia uri mchiki ndakatsamwa chiki. Anyway, you know what, because of our time, yes, I can't really talk to you for more minutes, so let me just take this time to your producer, Mr. Producer. Studio yenyu kupi mdara? Studio yedu batika pagweru apa. Pagweru. Yeah. Kumkoba. Yes, inonzi studio. Inonzi Super Bass Records. And what's the latest rhythm that you have right now? Pane conscious chiripo. Chiri kupindwa izvezvi. Chinonzi chi? Chinonzi Love Memories. Love Memories. Yes. Heavy. So Mr. Producer, where can people find you? Vanokwanisa kundiwana pa WhatsApp ndiripo. Number 0772 443 231. Pa Facebook futi tiripo unongoti DJ Rajman Super Bass Records. Vanokwanisa futi kuwana mangoma edu YouTube pa channel yedu yakanzi Super Bass Records zvekare. Heavy. Now Triple Star coming to you. Yes, you are a nomad. You move from one place to another. Yeah. Whenever there's an opportunity, that's where you run to. Okay, so people want to get in touch with you. What about? Yeah, in anyone but pa ma platforms like pa YouTube. Vanongonyora kuti Triple Star power YouTube ayo kuti zita mtsindo ndokuti vabva vamanya izvezvi saka vanonyora Triple Star Music, and then vanowana maworks aripo ipapo, and then pa Facebook vanonyora Triple Star Music official yeah, ndo pavanoona page ipapo volike wamaiziya ku YouTube mongo subscriber ndizvo futi ku Instagram Triple Star Music official mobva maona page riripo. Yeah, and then on the WhatsApp platform? Pama WhatsApp platform apa 078 74 54 906. Let's have the number for the last time. 078 74 54 906. And DJ chimwe chino ndi ngoma randayanaro iri ngoma iri brand new ndina Culture Love chinyowani chocho ichi chiri kuya video
pawiki rinotera irori toita kupa vanhu futi iroro mawani aiwa heavy president futi tine project naro ndakarohwa nemukomana akamira apaoyo pagwero ipapapo. I think we're going to be sampling those tunes starting from next week, yeah? Oh, yes, you know what, Triple Star, thank you so much for coming through to the studio, and we appreciate the time that you've taken just to come to this place. Ndotenda DJ nekundinongawo mukatayo mfana waya umbo pa muri Zimbabwe zvaunogona. Heavy. Star FM sounding good all the time. Stand by for the Mangungu Nengu 411 coming through in a few minutes. It's warm summer beats all the way on Star FM. This summer's biggest hits on the biggest radio station. Star FM, sounding good all the time. Summer sounds on Star FM. Star FM, sounding good all the time. Let's go. Listen up, it's time for the dancehall gossip. Mangungu Nengu 411. We get to that the latest news. Mars on the beat. Mars on the beat. Star FM sounding good all the time. It is 10 minutes before it gets 11 o'clock on your number one station, Zimdancehall Overdrive, yeah? Okay. As the moment, Windy President, there was no Windy President in the studio. Just thought you should know. Shout out to you, Mushle from Lawayo. But anyway, welcome to Nguva inofarirwa ne vanhu vakawanda naye. Nguva yemakuwa ndozvinhu zvinodiwa nevanhu vemuzimbabwe ka nguva yemakuwa. Isi patakatotanga chirongwa ichi taifunga kuti pamwe tichatukwa, patakatozona kuti vanhu zvavari kufarira naye. So yeah man, welcome to what we call the Mangungu Nengu 411. This is the moment in time where we get to give you news that is around the dancehall industry, as well as everything that is trending even on social media. So last week on the 9th of September, we were celebrating the birthday of Levels. That's Roger Tafadzwa Kadzimwe, born on the 9th of September in 1989, and the Chill Spot CEO as well as producer, recently turned 33 years old. So we say belated happy birthday to you, Levels. And I know that in a few days' time, we're going to be celebrating the birthday of Juela. I'm not so sure if Adeline Mabranga is still singing. Is Juela still singing dancehall, Tanaman? Yeah, man. I used to know Achimba dance. But Mazana Wimberi, she's concentrating on a business, I believe. These days, my song I can school on. Maybe but done it time. Okay, that's on the 17th of September. And also Buffalo Soldier, he will be celebrating his 42nd birthday, 42 years, on the 19th of September 2022. My goodness, I can't believe he's that old. Kukura. Listen, Chukura. Zirigo. Okay. Moving on with the news that we have for you on the Mangungu Nengu 411. So remember last week, Tenaman, someone called in, someone sent a message on our WhatsApp platform and said, Mbale, Queen Khadija Vanemwana. And we called Khadija and she said, no, I don't have a child.
So the next morning, she got in touch with me and she said, Mbale, it is true, I've got a baby. I've got a very beautiful baby. So yota kukudhauta manje nekuridza mere ikai aiwa kana pasina madzimai aparidzwe mere ka aiwa isi mere imururu aiwa yako imere ndakakurira kumusha nagogo munofanira kungozvidzidzisa aiwa isu takakurira nana mbuya tasikaridze mururu kana mere satofanoita sei muridzo usiendi ndauridza muridzo ausimete yazvinoridza mere naioma aiwa makorokoto unoita tikudhauti aiwa takukudhauta iwo tatamani takumudhauta ata basa rekuridza mere mururu mustudio muno takumudhauta shout out to you Taku from Risape, birthday to you guys. Anyway, moving on with the Mangungunengu 411. There are rumors that are circulating, Tanaman. Anita Jackson is dating Kruger. You know Kruger, the hip hop artist. How far true is that? Don't know go to my streets. Don't know mix enough for hip hop. How far true is that? I'm going to mix enough for hip hop. So I'll mix enough for hip hop. Eh? How do you pay? Ini kana mufungo zvolo mdara. Ini already kana mchifungo ndo drip ende pa page pangu anongoenda pa page pangu Instagram kana. Saka wabuka for hip hop. Anakuwabuka. Do you even play hip hop music on your mixes when you're not on a dance show? Mostly kazhinji kacho fire emoji. Nemavende. That's the song. Ndo yeah, nasera simavende yeah. Ndo masong anozikana ku Ghetto mdara. Urute ku hip hop ndo ega two songs anozikana. So anoyeso zikana ku Ghetto. Aiwa fire emoji nise mavende ndo chacho masong acho mdara. Mamwesa yanongogumiro ai. Vananga standardzana. WhatsApp imomo. Anzana gumira futi ku use it. Wakaoma. But anyway, there are rumors that have been circulating saying that Anita Jackson is dating Kruger. How far true is that? Ndinganyepa. Sandasangana nazvo. Ndichazvitsvaga sezvandazviona so. We are yet to find out. Anita ndoereza. Nemumwe vari kugara vese. Really? Ano makuwa handisi kuziya. Rega tizotsvage. Tichaona kuti next week tiita nazvo toya nazvo. Okay. Now, Freeman is set to release his 11th album. It's titled David and Goliath. And it's coming out on the 8th of October. Yeah, yakazonzi. Refa nembuda mswa 15 but ramswa 8. Yeah, man. Ni collab imwe kupisa. There's a big collaboration on that. Well, let me tell you about the collaboration. So if you're going to tune into the Drive Time with KVG on the 7th of October, they will be hosting Christopher Martin and Freeman. Yeah, man. And he's only coming for David and Goliath album launch. Yeah, man. Which is happening at the 8th of October. Alex Sports Club. Yeah, man. Alex. Both reference comes to 15, but so I was talking to Wat and say that comes to 8. Okay. Manager Wat. Yeah. Shout out to management. Shout out to Manager Wat. Yeah, man. So, yeah, man. Freeman's going to be dropping his 11th album. It's called David and Goliath. If you go to his social media platforms, you can see the reason why he had to call it David and Goliath. And it's happening on the 8th of October. But on 7, they will be on the Drive Time with KVG on 3 to 6. And they will be talking to Chris Martin and Freeman. Yeah, and Freeman, you know, I was with him a couple of days ago and he was saying, Mbale, so yeah, man, shout out to Freeman and we look forward to the album. Okay, moving on. So there are these awards that are called the All Africa Music Awards, which are an annual event. The awards were established by the International Committee AFRIMA in collaboration with the African Union AU to reward and celebrate musical works, talent and creativity around the African continent while promoting the African cultural heritage. Its Pioneer Awards show was held in 2014 and one of the major winners of those awards is Manu Dibango. Yeah, man. So it seems like Winky D, the big man, and Natior,
They were nominated for Afrima 2022 regional and continental categories. The Gaffer has been nominated on the Best Male Artist in Southern Africa and Best Artist in African Reggae Dance alongside Natty O. The International Executive Committee of the All Africa Music Awards, Afrima, in conjunction with the AU Commission on Wednesday, September 14, released the official list of nominees for the 22nd edition of the Afrima Awards. So yeah, man, congratulations to Natty O, congratulations to Winky D for being nominated on those awards. And I believe that for both artists, it's not the first time. I believe so. It's not the first time. My song Winky D is for AP again, then Natu and Perry Power. Yeah, man, and believe you me, those songs are Perry Power, and I believe we're gonna be happy again after one of them scooped the. I believe one of them is just gonna get the awards, man, or even both of them, because there are two categories, right? Yeah, man, so congratulations to Winky D and congratulations to Natio, the boy. Okay, so last week was the celebration of the 5th anniversary of Simplex Music. Zakaiteka Weras Music, Weras Park in Glenview 1. Yeah, man. So tell us, unfortunately I could not come because I was at Chibuku Road to Fame. I was adjudicating some of the performances there. But tell us about what went down at the Simplex 5th anniversary. Right, tana mana kazosvika kuma 8. Ati vanongosa tawapinda vanhu vazonyasozopinda vanga vamo mudhanzi maiziya. Then I think the first performance kwatanga perform mfana ainzi Young Fantan uyawa. Ndiye akatangisa ma1. Young Fantan akajambisa mudhara akabvisa hembe maiziya. Then vakazoyama ngumatisi vakazoya Culture Love. Culture Love mudhara inandizoti power kana upi. Yeah, no dona. Culture Love akakwira pamusoro pe stage mudhara. Kwira pama steps ever, kwira pamusoro pe stage. Pamusoro. I think if you go pa YouTube, I think video yake iripo ari pa denga. Achikwira pa ari pamusoro pe stage. Then vakayo vamwe ya nevamwe vai munombotaura but kwakazoya kwakuna babara kaswapera kana wasuruda utaura kwakavazoya babara mira ndatikaswapera here wasuruda utaura avana kupera zvavo but vakaipa. Okay. All right, continue. Vakazoya babara vakapinda zvomaraundi kuma12 ndiri kunyepera hembe iti dzemurara dzakasimudzwa vachibva babara zvibaba ana babara ari zvibaba last number vachibva babara ari vapazoya colors ndiri kunyepera akauya neakasina band komana ingoro atune for tune baba akatanga nemarege vadaidai mukomana ndiri kunyepera mukomana akarohwa ndakanyasondandiri pastage ndakabvuma kuti akarohwa ine ndakabvuma then vakazoya ndunge pumako then munhu akazopedzisira ndewindi president then after windi vanaridzaridzwa but ine one problem yandinayo manje zvakunetsa izvozvo hautauri maghetto aiwa kuti handitauri maghetto ese handisi chato achijairira here chekutema kuti panongopera show munokanda mabhodhoro kana makeni handizvinisa kuti vanozviitirei kongonzi dhanzi rapera zvakanaka mamaenda musina kutema vanhu ndakatopotswa nebhodhoro mukunzwisisa nhandisatori dziri pasi because vautoziva ndo unhu unoita maghetto handizoti chii chiri kuitika. I think we just have some fans who are a bit rowdy. Wouldn't need to be put in their place. That's all I can say. Because to be honest, ndakatoona umwe munhu anga atobata tumabhodhoro toti amene zvadaidzira akatobata tumabhodhoro saka ndakavanongoreleza ndikati pana panenge pakutoshata. The only thing chandakangwena zvoti pandakangwena paiswa pakandikwa bhodhoro ranu pastage ndakangovhara laptop yangu ndapinda pastage but the time yandikonomhanya pakunopinda pastage ndakatokuzembototi handozoti why chichiri kuitika. Unoziva maghetto youths paanokanganisa ukaona munhu achitema bhodhoro iwe urimo uchimuona kuti dhila naye because ari kukanganisa kufara but ngona panopera handiri kunyepera panopera nguva iyoyo uchinzi dhanzi rapera ka panotanga ngokandika ende ukada wamira unokwara kunzwisisa pane zvo zvinozora uzoona kuti uyo munhu wacho ka unozora uzonemaondera pa pakati vanhu kaka unogona kumuona kuti uyo ka then obva unonowanda but time unozodai kudzoka ufa ukamuwana munzwisisa. I think panenge pakutodiwa strategy handitozivi kuti padoi sei kuti here atisi anenge achipedzisira kuimba ndi anobva zoti vanhu ese ende ekumba in peace because hatiri kunyeperai chato achijairira mashows ese aringoitwa ese aringonzi ezimdhanzo pari kukandwa zvinhu. I hear you but I want to ask you something about first something about Culture Love. Do you think it's necessary uchikanda kwanenge achiitwa
zvakufana mine kuti vazhinji vagova zviri necessary vari two. Because I think inini munhu anenge ari atirake rakaona tinofarwa nemafanzi ake because akatodaro vanhu vanotanga kutonakidzwa, vanhu vanotanga kutonakira kuti ye vanotanga kutosimbisa kutanga kutombera maoko kutonzi dzoka pastage. I've been thinking whether we should get him on radio or not, but then I realized that if we get him on radio, whereas the music is not that nice, doesn't make sense. Because radio manje uzodoni vana vakona uchidona pane pakudiwa ngoma dzinonyatsokika, so I'm still waiting for that big tune yatonyatsoda anodona anobuditsa mbabvu and all, but abarova ngoma chatsio. That's what I'm waiting from that young man. Amen, but ini hangu handiri kunyepera kumadhanzi vari kuenda zviri kudiwa Big time, I know. vanonakirwa naye chichichi vanombodera masongs ake vanenge achiita. So we should get him on the show. I think tofanira kumbomudedza timunzo zvakamira sei kuti So let's say next week we're gonna try as much as we can to get him on the show. Yeah, culture love and it. Okay. Okay. I will leave that task to you. Right, mira ndomutsvaga mangwana chaya ndotomudza kuti make sure batika achatokutsvaga culture love untsvageyo. Yeah man. Now moving on to Sekala. So you're saying Sekala mustn't perform with the band? No, I'm not sure kuti ye strategy yake yakamira sei, but iye ari kutanzi zviri kuda vanhu ndo zviri kuda vanhu nokunzwisa ndo zviri kuda vanhu vake vanhu varoda kuti aperforme ne-CD kwete neband. Because last time if I check social media vanoti aiwa maya isusu asida band tikumboda kuti uye ne-CD. So what do you think is the problem? Is it because you believe good Sekalas can't perform with a band, or maybe it's just that people want that familiar sound that they know already? I know, to be honest, band is right because kunenge kuratidza kuti wakukura isene rine flexibility because kana une band ka unenge usamanidza nerhythm ngekuti unenge uchongoenda aisiya band unogona kumbotaura nevanhu vako kuti amana chichichichi mukunzwisisa ndo zvazvinoita band kunokwanisa kukontrola vanhu vako kadai but handizozotiwo vanhu vari kuti chive kusaidwa but inini where I know wakambomba mukana handiti ini chinoita perfect chogadziriswa kusvika pachani chaicho. So the problem is mafans asati ada kujaira zveband vanofunga kuti maband ndemseve maybe but what I know band yeah, even if you ukaona kana dadza Dutch performer neband ndozvakadyira kanga mpana kaya kanotauridza but inini hangu nda kutaura chokwadi Colors kana chirova neband anorova mudara akaipa maregaya mudara zvinobuda. I think the problem is the fans. They need to get used kumaband and all, because kana muda kuti munhu aimbe for 4, 5 hours, 6 hours zvinotonana bashero zveshe, please zeva artist akure vaimbe nemaband ende kuwanisawo mabasa, because mazanda ana anhu obofuta uri kuridza ma-instrumental, so we also need other artists to be promoted as well. Okay, now Queen Khadija told you that she said that she's got a baby, beautiful bouncing baby. I'm telling you, mungazivawo kuti mudhara wacho ndiani ere mudhara inini tofanira kuzomubata futa ne itaski yenyuyo kandiri kukusira ivo. Okay. A shout out to Rams Auto Spares, man. Zimlo Beds. Shibabaicho, thank you so much, man. And shout out to Mama Yola Maizia. Big shout out to you. Yeah, man. Star FM sounding good all the time. This has been the Mangungunengu 411, the moment in time where we get to give you everything that is happening within the dancehall, taking 360-degree angle of everything. Shout out to Rams, Roderick, Robin, and Ryan Achichena. Ando Timrajo. Shout out to you guys. But in the meantime, let's take a short break. We'll be right back after this. It's going down for real. 3, 2, 1. Let's go. Up next. I'm your guy, DJ Mbale on Star FM. The Mangungunengu boss. Somebody saying ding, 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 ding. Up next, he knows the streets. He is the streets. He is the Mangungunengu boss, DJ Mbale on Star FM. Baby, you are mine. Vanda kukutwara try let a time. Sanike wandi uza chero nema sign. Fantando diwa mane. Mufesu huyu ntiye wane. Ononzwa nchiti come see about me. Come
kuti ukachitamba zvinyoronyoro kunge kamba ndabata foni ndatoona yako tsamba wanodza kuti biebi usandirapa kumagure chete azvimbokwamba come see about me come see about me come see about me come see about me Ndakavaudza vana ndomuvaudza vana Exit Queen Khadija enter Togi vibes ande ndakavaudza vana ndakavachuna vana ndomuvaudza vana vanogara vachipikisa ndikati Sojah umicha utobuditsa ndakumhanya nemuincha chera chikomba ugare wapfitsa depression isati yasvika. Welcome to the dancehall segment. Vamwe votifonera management, vamwe vakubuditsa to my engagement. Mberi kwevanhu zvichamakisa. Ameno ikoko, ana doko, zichiri pwere asi kuwanza umboko. Inga ma-iPhone acho akazotengwawo. Ndachinja mpaka chingoma ichi chipagamaga, ndakubvunza ichi chikwakumaga, makatsvaira kungopikisa. Ndakavaudza vana zvirango, ndombovaudza vana vanogara vachipikisa. Ndakavaudza vana zvirango, ndakavachuna vana zvirango, ndombovaudza vana vanogara vachipikisa. Zikoma akatizivai zvinhu zvekupublisha, zvimwe imeji zvinotanisha, makubuda nanatanisha, zvino ndakadya marasha. Usazochema nemunhu mangwana, usazochema nevanhu mangwana. See man a champion, them not like that. Gotta self-motivate, up to zip a plan. When you put in the work, so you gotta remember that. You can't satisfy none, them not like it, Carry the load for yourself, them not like it. You better know who to please and who not to please. Mankind is never the almighty, yeah. They will diss you anyway and support you always. They will kill your confidence before you reach your target. I gotta them want what you want. Gotta them want what you want. Mankind ain't no easy dog. I know that way I know that one. I gotta them want what you want. I gotta them want what you want. Mankind no easy no dog. I know that way I know that one. Underrate, cause them never understand. They tell you say you know you taking on the past pain. Some men not give a damn. Some men you tell you say you are go tired of me melodies. So do it with love and do it for all, cause a lot of people like ya. Don't you go low to please everybody, cause that's human nature. They will diss you anyway and support you always. They will kill your confidence before you reach your target. I gotta them want what you want. Gotta them want what you want. Mankind ain't no easy dog. Shout out to you, Chantel Moyo from Norton. Your tournament give me pop 10 on the same rhythm. Produced by Juicer. Exit Nadio. Enter Papa Time. Gossip. Juicer the mentor. Everything I go change from we enter. Together with Prinko Spice. We are kuno. Positivity in my life. Me nah never get caught in the high life. Me nah stop working hard for me star shine. Judge a time at the right time. Yeah. Penga pasucha kango tense su atimbofa Chikorota kayenda sezicha kango bende sa timbofa It is a big bad tune. Pull it up one more time. Somebody say easy, please. Easy. We are bringing back the Zimdancehall Top 10 starting the month of October and summer. Let go. Chikorota kayenda sezicha kango bende sa timbofa Be our winner blood. Rhythm till our Celebrate life. Not what they claim say they is. Them no show no progress at all. Coming out to the world, I'm ready. Not caring when me go fall. Up and up in the ginger. When you know you pass on the faker. You be so good as a tinder.
ichimasuka samatinda vaititichapenga pazvichakangotenze zuva timbofa chikoro takayenda sezvichakangopende satimbofa zvedu ndezvetarenda tinopa kutenda hatimbofa Be our winner blood, rhythm killer blood. Give me our next artist. 30 minutes past 11. Give me some fire emojis right now. Drop that two up on fire emojis. A wicked tune coming through from Pomtain, as well as Sprinkle Spice. But right now, me want to see the fire emojis. Besides me, Me want to see the fire emojis on 0775 897 897. Pull out! Yo, Natty, you do it for the ghetto. Go so. Yeah, I do it for the new generation, dog. The food on my toes international. All the ghost fire, press fire, ABH and the last best, that's revelation. Didn't do it to man, I used like Tupac Shaku, I'm a done for the nation. Big I'm sick, you savior, man, we listen, we pay cut. Let's ever go louder. We love the tune, we love the tune. Somebody say ding, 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 ding. Shout out to Leo Magos. I do it for the new generation, dog. The food on my toes international. All the ghost fire, press fire, ABX and the last best, that's revelation. Didn't do it to man, I used like Tupac Shaku, I'm a done for the nation. Big I'm sick, you savior, man, we listen, we pay cut. Let's ever go louder, louder, I don't give up. Changos in a jaja, some sandy tangle. 4 years for Chifika, so one atopa, I'm a tune. A wicked tune. Hey yo, where's my selector? Fire Reader! Wicked! As let's say a little prayer before we go to the club, man, so that we stay safe. This is Confused and Bazooka, Abuka. Sharukwa, Minus Wagwan, Nashma Wire. Go. Life Maruma Oko Wagwan. Kamuna matoke kubawa imomo munzira dzatichafamba nadzo pasazovende chati chasangana nacho nekuti pamwe pacho patinosangana naso hatiziva mepo dzatinonongana nadzo ishe wangu ndakombira kuti mukazvitungamira ase pandomwiramwira tinekabebika ndakazvikwidza chakwa kati mumotanga msaridzwe Elias Musakwa bebitika saisa preya zvino zvinotakwa ona fantani nalevhosi vakazotsvakwa tenzi yandidi kuti ndazopinda mudhanzi peta yegoheriya yekurwira vakadzi kutakwa kusvika pakutosha nyadzi kutakwa chiindiya chekunyanga hanjadzi kamuna mato kekubawa kamuna mato kekubawa kamuna mato kekubawa kamuna mato kekubawa saka DJ mana matere koma kila tima na matere ko DJ tazi mamuze matai mari ya kutungamiri musati mafamba nzira isaika mna matoke kupedzisira nekuti mkatamba munzira mutatozo kuma monyadzisira zvinoda kutango anyengetera pamwe pacho kutakwa kunoda kunyengerera saka paunotakopesa usatenderera chandakoti unotumwa nefoti uchika iuri woti kuti vakanganwa kamuna matoke kubawa kamuna matoke kubawa kuti vakanganwa kamuna matoke kubawa kamuna matoke kubawa kamuna matoka nongodiwa kuitira change kupawa kuti sazobiwa
Shout out to Wellington Adawa, Reina Mapo, Jamira say, and also Panasha aka Starlit from Headcliff. It's funny how people love Makua. My goodness me, 18 minutes before we get to 18 minutes after 11 o'clock on Star FM, sound good all the time. Yeah. And next tune, my selector. Which tune where I play for my brother? Introducing Boy Shona. And before I go to sleep, I gotta say a little prayer for my bag. Do you do the same thing? Kaso. Baba mumu kumbamire, she's so fine now. We love the tune one more time. And my selector, pull it up. And it's a beautiful dedication going out to Heather from Anonymous. As I love you, I can't do without you. Heather, you're my feather. Rachel. Baba mumu kumbamire, she's so fine now. Angazvikundega yamushaiwa andingaripindidega andingazvikundendeka namatiro anondidaya onai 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 kana matiro anomidaya onai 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 kana matiro anondidaya onai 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 kana matiro anomidaya Shona chipo jakadana nati shingori chiwana Tekutambane kutandara Wele mukana tekutana Wendidana tetanana Wengo wanika muyango Nasi baby You are me one and only queen One and only queen Kana matira nondijaya Onai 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 Kana matira nomijaya Onai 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 Kana matira nondijaya Onai Your relationship mako unombo viro dedicated wakana one song kana film jeje kana umbo pio nickname yekunzi kana unzi lapsusu kana unzi chululups or anything iringori yes baby zinongo itikuova mwe kunzi what kind of a relationship are you in pangu pachifuna mbozvigara wega umbozvibvunza also kuti vai wangu wasina mbondui dedicated song kana ungondiudzawo kana munamato zvawo mBhayibheri baby I'm dedicating to prophets chakati kwauri. Masangoshedzo konzi yekubhesi. Yakanyarire zverizo. 20 minutes past 11 on Star FM, sound good all the time. And this is Boy Sojah. This was called Onai. Believe you me, this ghetto youth is way too talented. He's got a walliper. Sweet tunes, man. Sweet chululoops tunes. Introducing another boy, and his name is Boy Breezy. Icho. Shout out to Rutendo Charega. We love the show one more time. Selector Tana man. Kana phone udaire. Skatwenda mamiss diko ko register kwako. Abarana one phone ko mkomana. Kana mscan. Zakaoma. Baby
I've realized one of the most topical things that is now being talked about in these times that we're living in. It seems like life is just all about Mhondoro, all about relationships these days, man. Personally, I think we need to focus on looking for money and also encourage each other to register to vote. You know? Shout out to you, Sly. I'm Jolie Amurinya Nuitay. And also we need to take time to appreciate soul rock artists like this one. His name is Boy Breezy. But right now, Sanaman has got something special for me. Gosso! Introducing Queen Metallic. This is Metallic. And money on my mind. Rent out money, bank spend money, food shopping money, beer money, pedicure money, money. Pull it up one more time, man. Life is all about moolah, it's all about money. You gotta work hard for you to succeed, man. Money, money, money. Let it go. Money on my mind, money on my mind. Rent out money, bank spend money, food shopping money, beer money, pedicure money, manicure money, gasoline money, massage money, holiday money, me spend money, me spend money, me make money, me invest money, real estate money, music money, shika shika all about money. Gotta get a belly money, figure set money. Every day I saw in the streets with the money. I have to get Zimbabwe in USA money. I need more money, I tell it and funny. Gotta get a belly money, figure set money. Every day I saw in the streets with the money. I have to get Zimbabwe in USA money. I need more money, yo yo. Even Bill Gates still wants more money. Even Sebastian wants more money. I crash God every day, I beat it in a money. Me picnic and not go to bed with an empty tummy. With that money in my pocket, nothing gets done. With that money in my pocket, life is not fun. Everything stands still, no money, no run. With that money in my pocket, nothing. It's all about money. Gotta get a belly money, figure set money. Every day I saw in the streets with the money. I have to get Zimbabwe in USA money. I need more money, I tell it and funny. Gotta get a belly money, figure set money. Every day I saw in the streets with the money. I have to get Zimbabwe in USA money. I need more money, yo yo. Rent out money, bank spend money, food shopping money, beer money, pedicure money, manicure. Her name is Queen Metallic, man. She once came on the show, based in South Park, and this is called We Need More Money in this life that we're living in. Invest money, real estate money, music money, shika shika all about money. Gotta get a belly money, figure Star FM sounding good all the time. Stand by for the Mhondoro Motivation coming through at exactly a quarter to midnight. But right now, let me take this time to say shout out to Wellington Mareza, Tafadzwa Kadenge, Winnie Chinkfle Samudi, Kudzai Majiga Tafadzwa, and also Kudzai Kajiga, Brian Marufu, not forgetting Chobat Mashamba, Tafadzwa, and also Isabel Tatenda Chingoja, Runesu Dube, Mnyaradi Saunyama, and also Sylvester T. Arubaya Watson Matanda, Shame Chiota, Vacuum Ball. Shout out to you. Tatenda Vela. Play Sauro. Ande. Zita izita saka imangura pa billion amuvet magandi rubam chati samangoma mofura mapapa elise draft mlingi na topopa onge batu mlingi fungira kunga kumiko chibabaita ishavindi nobuliwa okushumira kutiri bukuriwa askazile shingoma chache chimbopera online washina satani usade kusimbisana satani chikoma changu fantani bauti ndakatopa kokulandani varungu vangwe varedzungu vangwe witanzungu Saturday, production is a show. No, balloons, go my notes, bang, bang. Roll over the busy and the gangan wiki. Number one got it, that's it, a tabanuke. My father no go it, a talk and dereke. They go to the anti tindereke. What about the busy and the gangan wiki? Number one got it, that's it, a tabanuke. My father no go it, a talk and dereke. They go to Gumaguma and the tindereke. You know that you line left, right, in the center. Very good job, guys, so teach sprinter. Summer, autumn, Evo, winter. Kutono and the Congo chanta, Abasima Hanta, Magandivinga, Taurai direct, Petemandi wool up, then you vibrate. Maguto Virajita could I cash it. Muno Chak Suksai, my pretty and a mining, and twining. There's the engine, Tim Sini,
makuzika kafa titori makafa achafeta safuloda basa besi andikanganuike nambevenga chida sita tambanuke mafanganongo itatsoka mbirike nekuti nini anditendereke parivada basa besi andikanganuike nambevenga chida sita tambanuke mafanganongo itatsoka mbirike nekuti Mande undangana chungwa ndaso ovango vaifunga ndako omumwe ndomubuditsaro undangana chungwa ndaso kune vane vaindetsisa vaida kundendisa vandinokwata akandinwa vandinotya akandinwa uditrika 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 ndiani akabata zimdancehall akabata zimdancehall ndakabata zimdancehall ndakabata zimdancehall Oima wauza pande tiri nema one silent killer ndo waonesa ma one chitete one chinoroba fashion chine mapombe anetsa rotation selector pull up the tune now pull up the tune banditira barobera maddest tune that the maddest tune my baby yangu ajiwaina wine and go down and go chitete zichishina tin and go down chipenya manyasa soja manyasa soja machasa soja machasa soja who the trigger who the trigger who the trigger who the trigger me tell you straight makandi bamshongo my baby ko nice kuri michongo ita baby chukuti manja nangone machipe so nditi na mariku dai so ndo swanepi nai watunge nai watunge toka ise kuru tunge mkata toka ujaita nipenge nai watunge Yeah, man, Star FM sounding good all the time, and there's a big tune coming through from Ndunge Youth. And say, now Ndunge, but somebody say easy. Easy. Let's do this. 11:30 on Star FM sounding good all the time. Step for some reggae music as we step into the Mangungunego Motivation. Let go. Star FM. Feel it. Don't give up on your dreams. Don't give up. Don't give up. Don't give up. Ramangwana rino mukaraka chinja. Benviri uno mukawaka chinja. Don't give up. Don't lose hope. Tomorrow is for you. Don't give up. Don't lose hope. Don't give up on your dreams. Don't give up on your dreams. Ramangwana rino mukaraka chinja. Benviri uno mukawaka chinja. Don't lose hope. Tomorrow is for you. Don't give up. Don't lose hope. inoshanda kutindirarame eya choine takutindikakame zvakaita kuti nemudzimaitirambane saka mwari musamikanganwe inoshanda kutindirarame eya choine takutindikakame zvakaita kuti nemudzimaitirambane saka mwari musandikanganwe ukandiona ndichifamba ndakachena mumwoyo mangu mune zvinondinetsa saka ndanyora leta ukandiona ndichitama doro rikanditanga mumwoyo mangu mune zvinondinetsa saka ndanyora leta hazvisi kumotifambira mari yachoka ishoma yatinotambira inero murungwa ndiri kushandira haisiri yo
achingoprata hanzi akaneta asi Mwari baba mufema ndicheta nekuti pakupera kwazvo moipeta nechemoyo uzviudze kuti I wanna fulfill my dreams zvinyore pasi kuti uchaitei kana wabata mabeta rings usazodzungaire kwapinda muzvinhu usazodzungaire kwapinda muzvinhu failing to plan is planning to fail chimukutira chidiwe zvinorongwa usati wasimuka failing to plan is planning to fail chimukutira chidiwe zvinorongwa usati wakuenda usati wavhura kambani unofanira kuziva kuti wapfuma uchazodi uri kutsvaga mari unofanira kuziva kuti waiwana wozodi vamwe vakagona kutsvaga vakazotadza kuishandisa ikavauraya vaive kumabhebi nekumadrugs atove matax failing to plan is planning to fail chimukutira chidiwe zvinorongwa usati wasimuka failing to Now this rhythm is called the Freedom Rhythm. planning to fail. This is Mr. Conscious introducing Mr. Attention. Hustle. It's one of the finest rhythms, man, for 2022. Freedom Rhythm, Mr. Attention. Listen to me. If it is really a must, nekuda kwa yo we've been to the most. Tikatari sama coast, chatting on go on a malos, an adventure like a sea at Talos. Me have a question to me, G's out there. South to the north, even east to the west. Nakutin in the real attack. I saw me question, but I could see what. China was the freedom, G. Oh Lord, I really wanna know what the jamu not the freedom, G. Oh Lord, I like the people them a ball. Freedom, freedom, to know that freedom. Now I meet you know the freedom, G. Oh Lord, and the toda kusunungu wangetani. Bangwe watita kama sunga mentally. Kuti wakunda pa kutoda therapy. Vichibira maringo tenga ne mari. Bangwe mari kusungirirwa ne maswi. Bakutoshuira freedom socially. Freedom yacho aichina formally. Andine bangwe unofira chokwadi, my lord. China bonzi freedom, G. Definitely a wicked rhythm, yeah. 22 minutes before we get to midnight. Star FM. First of all, I kicked off this rhythm with Fuji, followed by King Tom, as well as Young Ali. And also Mr. Tension and Mr. Conscious tune name Failing to Plan. Yeah, it is a wicked rhythm. And introducing another mad rhythm that I need you to take a listen to. And I'm gonna kick out with a nice killer. And this rhythm is called the Mama and Papa rhythm. Bad rhythm.